Guys, attack. Yeah. Yes, Choco. Yes, Nati. Thank you, Nati. Juliet, hello. Yes, Lorraine. Yes, Helen. Yes, Amanda. Right. Hello guys. Days aiva muchi share live. Muno share live muchidedza vamwe. Muchi share live muchidedza vamwe. Muchi share live muchidedza vamwe. Anditika 101. TDS 5 promotion solid record. Thanks, bless more. Happy right. Kuri Zimbabwe yewe. Yes, Esther. Thanks, Ivy. It's your greatest celebrity.
kuvhara mabhanzi kai. SIS MELLY. Bugarem kwamuri maskara saitisi. We are Bridget. We are. Thank you, Amanda. Thank you. How are you today? There's like 40 people. Only 40 people. 30 people. No. 25 people to go. No. 20. My numbers are queer. That is 600 to Batatanga. It I first I can see my guests are here. 20 people to go. 20 people to go. 587. 10 people to go. 6 people to go. Yes, Tatanish. 3 people. Right. Chakwana. Right. Right. Okay, guys. Maskera say muka say maniri kumati mananyika nchiti ayo ngatsangani pachino. Zvakoma. Nyaya tinayo muzora nhasi anditika inyaya yanzvadzi vakaburitsirwa zvombo zvavo video yavo ne girlfriend yavo mukudanana kwavanga vachiita handizivi nyaya muchazvinzwira nevaridzi ndazokwanisa kubata baba ava vandifonera saka baba ava vachange varipo hanzvadzi vachange varipo pano saka tine vanhu vatatu vachauya pano right. I think big house ndakupai nhamba yefoni ishi, small house une nhamba yefoni ishi, mombotanga muri 2 big house nesmall house, then big house kazhinji handifungi kuti vane nyaya yastereki apa vachazodona vodzokera kumacomments kungofona hatina basa nemafaces avo muchazodona and then tozopinza baba vanove hanzvadzi vanove kuburitsigwa zvombo pafacebook negirlfriend. So indakazvibvunza kuti kochiko chaita kuti vanhu vaburitse zvombo pakanaka inyaya iko zviri kufamba sei
but andina kunge ndanyatsokuwana answer. In fact ndinochida kuti munhu aya achitaurire ega kuti nemhaka yezvinhu zvakaitika, right? Tisati vose ndinavo panapa vose ndichavaudza umwe vamwe tu ndatovaona macomments big girls nesmall girls ndavaona macomments right. Asi tisati tapinda pachirongwa chekuti taure nezvenyaya yavo yezvara nhasi handitika ndoda kuti masingles ese inini handisi kukujajai asi munogara muchindinetsa handiti munogara muchiuya kuinbox imi varume kana vanhukadzi muchiti kwanzi vari single vese simeli nditsvakireiwo umwe anoisa haidi ondipa kwanzi ndikandireiwo ndiri kutsvakawo murume kana ndiri kutsvakawo mukadzi right. Ndisati ndapinda pachirongwa chekuti ndiedhe maguest angu ezvara nhasi handitika ndauya kuti ndizokudzai nezveapp imwe yatinayo inonzi New Love for Better handitika. New Love for Better iapp yakagadzirwa neumwe wedu muZimbabwe handiti. We always know guys kuti we support one of our own. Ini app yakagadzirwa nemuZimbabwe. This is a dating app yekuti you don't even have to worry kuti ndichatsvaga murume ndoisa haidi ndoti ndikutsvaga murume kana kudii. What you just have to do is unongoenda kuGoogle Store handitika otsvaga New Love for Better and then you download that app handitika. Kana wadownload that app iyoyo handitika woisa inenge ine download iripo ine link yandakanda then you open ne link you go and create your own file handitika iwe kuti uzikane zviri kwauri kuti unoda kushandisa zita rako chairo chairo here zviri kwauri kuti unoda kushandisa zita rekuti chii mazita munoshandisa akasiyana siyana asi chandikukurudzira ndechekudai so isai maprofiles enyu chaiwo chaiwo because you get to find the person that you are looking for handiti. Saka ukanosvikonyepa ipapo wonisa profile yekuti I am an engineer, I am a mechanical chemical engineer with 2 semester handiti maona kana iwe usinambobvira wakaita inonzi chemical engineer handiti mazviona munhu ari kutsvagawo zvinofitana naiye anobva auya otsvaga osendera request makutanga kuchata handitiona kandiwo wakanyepa handitiona. Regai kuti kana maenda padating app iyi motaura zvinhu zvisiri izvo kana usingashandi no I'm not working handitika I am not working period kana kuti aiwa inini hangu ndino I'm just a maid handitika hapana chakaipa. Please update my profiles enyu chaiwo chaiwo kana mapinda palink yeNew Love for Better handiti. App yakagadzirwa neumwe wedu muZimbabwe handitika. Ndakadongorera mira ndikudze zvandakaita ndakadongorera muzve ndikapinda New Love ndakapinda muzve ndikati rega ndipinde imomo handiti. Muscular men anenge aine mabed anzimo matichi mabed bid game matters whatever meno handitika anenge ane asina dumbo and what not unongotaura zvauri kuda ikoko munosangana ikoko and I be guaranteed it's private. It's private. Everything that you chat and everything that you do there ikoko ku New Love for Better it's private. Hapana chinobuda pachena. Saka kubva nhasi ukauya kuinbox wangu chiti simeli ndokumbirawo kuti munditsvagirewo ndisirewo haidi ndiri kutsvaga musikana ini ndinongokukandira link ndoti link iyi chinda kupi chinda ku New Love for Better handitika unotarisa ikoko kuti unonowana ani kune type dzose kune madoctor kune machii zvese asi I'm not encouraging vakadzi vari married kana varume vari married kuti muende ikoko. Please, this is a dating app for single people handitika single Zimbabwean people and handitika munotaura neshona don't mind kuti augone chirungu handitika usamainde kuti nanzi handigone chirungu saka ndoenda kunoitei kana kuti kunodi munotaura neshona rurimi gwamai kumusha kwenyu ichi chirungu tinozora chisi chedu chirungu ichi handichakauya nengarava chine vadzi vacho handitika chine vadzi vacho ukoko ku New Love munotaura neshona mai mwana kupedzerana neshona handitika kana muchiita madetsi enyu kuti tikunosangana pakati mosangana handitika varume types dzevarume dzizere ikoko dziriko handitika vanodheka magonyeti vanovaka variko mabhiridha vanoshanda kupi kwese maticha zvese maengineer zvese vazere ikoko. You just go and unotaura zvauri kudi zvauri kuda kuti uite handitika. Please vachatiri kuencourage ndechekuti update apps update this app handitika kuti mukwanise kuwanawo new features edwa ikoko manyuwa ariko. So if you don't update the apps then manyuwa kiri features ariko munogona kusarira kumasure handiti mazviona munogona kusaona zviri kufamba sei kungoenda inde Google Play izvozvi right now. You can go to Google Play right now guys. I think tikapedza show yedu yanhasi iyi kai toda kuti tiite competition you guys and I ndoda kuti mese anenge aenda kuGoogle Play akanoya nescreenshot yekuti ndauya nescreenshot ndatovepo ndaidownloada app pafoni pangu New Love for Better indauya nayo antika tinenge tichiwinisa airtime
handika ende zvakare tine matiches atichakupai handika inonzi new love for better handika new love for better handiti munongoenda then tinenge tichakupai ma-airtime unongoda nescreenshot kuti indatodownloada simeli ndadownloada handika kugoogle play iriko Google Play Store kana ku App Store handika iriko we just go and install that link handika that app iripo and then mopaya zvenyu mopinda mukati momo haiwa kawesa zvakanofanisa face yako kawesa but zvakanaka kakutungoonekwa zvauri handiona handi mumavhasano kune filita unonyatsa filita ukakumisako zvakanaka unyatsosangana one murume wauri kuda kusangana naye handitika so guys haikona kungoramba muchodanswai varume hakuna indakanodongorera ndichida kuona kuti zviri kufamba sei ikoko wanike kuzere varume vose vakazarako variko hakuna zvoti kwanzi varume hakuna vari kushota chichi ende iwe guest wedu wanhasi Lorraine wokuburitsa manudu eboyfriend yake paFacebook apa kubva uchingopedza izvi nhasi varume vari single vazere uku ku new love for what ubva wamhanya ikoko unodownloada app handika ndichakusendera link ndichakusendera iwe specifically iwe ndichakupawo link iwewe woinda usiyane nemurume baba vamurume womunhu apa siyane nemurume womunhu kune masingle guys ari ikoko wounonyatsonotsvaka aunoda ikoko handika anenge ari bhobho anoluka anenge achitirana nezvauri kuda kuna vamwe vanoda vane zvitumbu handitika kuna vamwe vanoda vanenge vane unongonotsvaga vanoda vanogera zuda kuna vamwe vanogera mamaoko aya handitika vose vazere ikoko handimaona munoinda ikoko munodi munowana handika inonzi new love handitika musakangana kuti ndakuti mubva maenda new love for better hanzi regai ndimhanyeko endai munoona mhanyai asina ndiri kuti muzomhanya zvenyu hanzi kuzere hakuna kuzere varume kuzere vakadzi imi vakadzi munouya kuinbox kwangu sisimeli matirasa iko zvinonokwangoya kune vadoya ndifunga about 5 sisimeli nanchingoti link iyo link indakati handidi kugara muno unopinda pamiedzo inachembera kudai kupinda pamiedzo ndakati rega ndibude bva ndakurumidza kubuda saka please guys momhanya monodownloada inonzi new love for better Rosie new love for better right but anyway ndichazodzoka necompetition yakanaka nenew love wese anenge auya munoya hanzi nudes I'm lost for way alright aisinyaya yemanudziko zvino inyaya yenew love for better app iyoyo inokuburitsira chinhu chakadai so chered so chakadai ari mukuchiona ichi inokupa chakadai so ichi chered chakadai so ichi ndochainokuburitsira ichi idating site ndeyemazimbabweans yakagadzirwa neumwe wedu muzimbabwe hanti munototaura neshona munochita neshona ikoko updatei maprofiles enyu handika please kuti musasarire kune zvinyuwana zvinenge zvichiiswa ikoko updatei maprofiles enyu tichaita competition pano yekuti ndingafara chose basingle ladies ose ari muno kuti mudi mumhanye kukokoka monoya sisimeli tainda kuti muchega kundinesa usiku muchiti kwa sisimeli aiwa inini zvinhu zvakandiomera ndabayiwa nenyere iko kune vanhu vakakumirirai kuningiriki kwakutsvaka vakadzuku mhanyai ikoko please hanzi let me run chimhanyai mukurumidze kudzoka pano tine nyaya tinayo asi tichaitanga futi zvakare tichazoitaura futi zvakare tisatapedza mushure mekunge tapedza nyaya yedu yanhasi right regai tipinde munyaya yedu yanhasi new l for better yes nl for better 4 for better varume vese vazere vane ndebvu dzakashevhiwa dzakanaka ndoro variko ikoko kune uya akakateya McDonald ndoro guys mukana mauwana chindai ikoko mumhanyi vana Thomas Chizhanje variko ndakavaona ini varikoko ndakachita navo neghost account vasingazivi kuti ndiriko variko vose vazere masingu wose manyai musati matoregwa navamwe chindai munozvikurumidza kunonga ikoko handimaona zvinhu zvichiri kufaya handimaona vazere uku vana bhubhu vose nabrian vakatozvibairira varikoko handika kana uchizotongokati teya bhubhu asi uchati womusvikira sei chitomanya izvozvi please bego manya unokurumidza kudownloada that app kugoogle play store enda unodownloada that app ukurumidza kupinda unoona zviri kuitika ikoko muri kusaririra handitika right don't worry everything is private zvamunotaura zvinopera ikoko hazvizombofi zvakazikanwa kuti ndiwe ani wangotaura naningi munhu waunonge uchitaura naye chete munhu wauri kutaura naye chete ndiye anenge achiziva vamwe vese vari ikoko havatombozivi kuti pana ningi pano havazivi indakangovaonawo because ndakangochataonawozve handiti maona vasingazivi kuti vakachata nasisimeli handiti maona asi ukangoendawo ukangotsvaka munhu wakutsvaka akaurespondawo mukatanga kutaurirana
hakuna anomboziva kuti ndiwani. Anomaona it's a very private app. Hamutomboziva imi tu muri kutaurirana makatsvakana zvamuri kuda pavanhu. Ndimi munenge muchizivana chete vanhu vari ipapo. The rest vamwe vese ava umwe nomwe ari kutsvaka wake. Remember umwe ari kutsvaka builder wake, umwe ari kutsvaka engineer wake, umwe ari kutsvaka doctor wake. Pianeno munenge muchingodhivilisha ikoko dhivilishi mose ikoko munokwana mose makagovegwa mose munokwana ikokoko hapana asina wake ikoko. Saka mubva makurumidza kumanyaka mudi kana tape moya nelink please munitaridze kuti SIS MELLY ndadodzoka ndisendereko app kuinbox kuti SIS MELLY indadzoka ndadodownloada. Hanomaona tiriko ndakangozohla ndikatega ndichibuda kukana ndikazochata nababa pamwe baba vekwangu varikowo ikokoko ndoti ndochata ndodai kandi ndiri kuchata navo vasingazivi mai mwana. Yozosvika nguva yekuti yatinosangana mai mwana unosangana navo uoneke baba vakati wanga uri padating app. Ndosaka ndakangokurumidza kubuda handichimaona ndakazokurumidza kubuda chiti ndatoda kuti ndogona kungoichekera ndogona kuzoirasa because it's very private. Handichimaona unogona ngotaura nababa vekwako usingasivi kuti ndivo. Saka imi chimanya ichi munoona ngwati uri kuda yeye ndiye munhu waunolinka naye. Wauri kuda type yemunhu wauri kuda ndio type yemunhu wauri kulinka naye waunolinkiwa naye ikoko. Chichange ini zvishow yanhasi andichika hanzi vari kuenda don't forget to keep my V11s for future use. I foresee danger. It's very private. Vazere even vanazuva vakatobva kumamarriage vari koko vanazuva chendakadova kondini variko vava kutodheta uko variko musambonyebegwe variko vazere vana loveness rutendo vose variko ikoko kutodheta ikoko. Hanomaona saka musambosara muchinyebegwa indai munopindawo mutsvake zvinhu zvenyu ikokoko zvinhu zviri kutongoita ikoko. Handimaona right. So right regai tichinge kudedza maguest edu ranhasi kuti vatange kuuya. Handichika I think uyu small ari kupinda pafoni iyi handi right. Right, Lorraine, can you please call me on this number and then ndakupai anditika tona kuti tingafambisa sei nyaya ishi anditika tingosvika kandifonere maiguru. Hakuna mari inodiwa faida mahara free of charge. Ndaunodownloada mahara kukudownloada free of charge ku Google Play Store. Mahara hakuna mari inodiwa uko mahara uko free of charge hakuna kana mari inodiwa mahara. Tichimirira zvedu kuti kulesiva mainini kuti mupindewo mainini tibatewo kuna pane imwe namba tibateiwo pane imwe namba. Credit ratings ikoko indai munoona guys indai munoona vanawo indai munoona ma credit ratings vanawo ikoko. Handimaona anza muna secret kuna secret kuda seko ndati munde kunozvionera musaramba muchingoti kwazvikwaye varume hakuna varume vakazara kudaro varume vazere kudaro varume vazere. Nai Lorraine chifona itione tamirira kuti muchifona Lorraine Lorraine chifona itione kuti matatomirira kuti chinzwa kuti zvakafamba seiko nai asikana kuti muwanikwe muchiti munobvisa muno expose baba vekwenyu asi vambomanya ku dating site manisi andibapia asi vamanya ku dating site. Hanzi ndokumbirawo linki yenyu love for better ndikuishaya ini please I'm on my knees. All right nchakupa I'll give you linens chireka tipedze live then I'll send it to you. I'll send it to you. Ndokusendera. Hello. Mushe kanjani kuri sei. Aiwa vanhu vakutaka kundifonera pane mefoni vachisenda vamessage hanzi tokumbirawo link havasi kusakuiwana. Alright mukauya kuinbox kwangu muchida link ndinokusenderai link moenda munopinda hanzi hatisi kuiona ndichakupai malink uyai vese vasiri kuiwana kuinbox kwangu ndokupai link mukwanise kuzopinda kana mapinda. Right haidhuri mahara iko zvino ichiri free ukamhanya iko zvino nhasi kusvikira next week inenge iri free ukanojoina nhasi kusvikira next week musi wa 7 inenge iri free of charge.
saka chitondai munodownloada link izvozvi app yacho, right? Lorraine, tinogamuchira pachirongwa chezuva ranhasi nchiti waswera seiko? Wati kudi? Iriko? Munokwana. Alright, you always want that ndizoti kana uri sewe ndizoti kana wapedza nyaya yako iyi ndozokupa link zvakanaka ndoti chinda unotsvaka usiyane nababa ava. Iwe ngatimboinda kunyaya yababa ava yakunza pano pazuva ranhasi. Chiko chakaitika kuti nai Lorraine takaona wakakanda video yababa vaya vane mukadzi wavo paFacebook apa vakashama vachitambisa tombisa zvongo. Okay, wait, Alright, pinda. Regai afone tinzwe kwaya ndisikunyatsonzwika kana tindobisa speaker. Hanzi nashalini tave nayo up. Good, very good. Ndokunozi kungwarira graft ikoko, ndokungwarira basa ikona kuzoda time zvoda kubhadhagwa iwe oda kumanya uchindako zvichiri kupisa kudai manya unodownloada free of charge. Pasvika takaunzwa kubhadharisa iwe unenge watovene wakapinda kudhara watononga chidhara chako kudhara zvatoita izvo. Kuti twahegore muna 2020 yenyu mose imi mabva kunyula vhuku maiwana varume venyu nevakadzi venyu indo yako kumuchato kwenyu tichakofayisa zvinhu ikoko handitika. Right, regai timbonzwa. So Lorraine, tamirira Lorraine ari kushandisa imwe phone kuti afone tinzwe kuti zviri kufamba sei. Lorraine ari kuti iye nezuro achitaura neni anonzi akandisendera mamwe voice notes akandisendera achiti anobva kuna baba ava because ndakamubvunza kuti ko sei. Okay, You have a car. right, You have a hello, tikukunzwa zvakanaka. Uri kundinzwa? Okay, all right. SIS MELLY diaries with their stories. I come with mine, which is slightly embarrassing, but I'm not really embarrassed about it in me personally. I'm going to firstly apologize to Mkazi Stuart for it to get to this extent. I'm going to apologize to Mwana Stuart, Mwanake Mukuro, and most probably, if this thing stays on the internet for a very long time, she's going to eventually get to see it. And I'm so sorry for that. Nyaya Nguna Stuart, I met Stuart 2011. And at that time, I was not in Joburg. I eventually came back to Joburg, and then we met. And then we started dating, which was end of 2011, beginning of 2012. Now, Stuart Takadanana, Tukana Kiza, to the extent I could Stuart Takatada work. In Mimi, because I guess I was young and naive, and at that time, Stuart Akasumuka, Akaenda of Zimbabwe, no, before that incident. Pakaita incident vamwe tisanonzi vaStuart vanonzi Sylvia akapa comment yekuti kuti vanga vaori mauri emuJoburg. Unowana musikana wemuJoburg anenge achishandira unomuroora ichi chacho. But because I was just like, sometimes nyaya dzaunonge uchingonzwawo kuti vana vatete nevaroora sometimes vawira handiti. I just let it slide. Yeah, he laughed about it, and then we continued with our life. Stuart achibvaenda kunoroora mukadzi wake 2012, 2013. Akaroora mukadzi wake imi muchitodanana? Tichidanana. And you knew kuti mukadzi wake knew that waitozviziva iwe kuti ari kuenda kunoroora but wakaramba uchingodanana naye? Anytime akasumuka ndikuenda it was a Thursday. Asumuka achida kuenda kuZimbabwe, only for him to, he had an old Facebook account at that time, and only for me to be blocked on a weekend. And then I don't know, I Facebook. And then I was like, Chicha post Facebook. And then I tried to search for him, he had blocked me. Only for this girl, like I tried to look at in the account, only for me to find out which I'm Kazoe. Okay.
she's now andinoti maiguru wangu. All right. Okay. He contacted me, I was angry, I moved on with my life. And he said, no, Zukirana. In between, we had communication because there was no bad blood. I told myself, but I know, you move on with my life. I even dated other people. I've been like 2 relationships during the time we were broken up. 2017, when I came back from Amsterdam, I got comments on Facebook because I checked in South Africa. I got on that in international international. I can't teach temple, but tamba smooth and in the bad. But I don't know when international and the basa research can I'm no longer in the Enya Sumcha she took a tea and get him. Dear Kadaro. And then Dear Kadaro. Ako unblock a manch. Started communicating at that time like a centurion. Why don't you move and this? And I know I already found a place in Midrand. I'll be moving to Midrand. And then when I eventually moved, before I moved to Centurion, I just found it, Lorraine, I got a mistake. I'm sorry, I've got everything and this. So I'm just going to explain. Saka hold on, Lorraine, utora too fast. Saka chiti Lorraine ndakaita mistake yaita akaita apa yanga mistake yekuita sei? I got a mistake and then I'm so sorry ndakakubatsa nokurora mukadzi wangu panakaita. Ndakatomuzanga tunotoka. Osaka mukadzi wake was a mistake. Ndo zvaizama kureva. Aizama kureva kuti mukadzi wake was a mistake. Yes, that's what he was just saying. Asi yambo kubloka. Pese paka musi wakaenda kunorora. Yes, and this ati vanditi kwai mailiro yanga atane mimba watwata akazoita miscarriage yesvikazote because at that time I was now trying to calculate kuti ndiri ane makore mangani and all that because no at time pandakamurora anga atane mimba akazoita miscarriage watwata and this I was just like okay no, it's fine. At that time I was still dating someone in it and this kusvika paextend yekuti ini munhu ndeda naye tikarambana and then me and Stuart or the Shibideka Beta serious. It became very serious. It was 3 to 2 nights I was talking about in a week. Okay. And Stuart Ashibati wants to take the relationship to the next level and dating. Alright, hold on, Lorraine. Pakudana kwese kwamaita kudzokerana na Stuart uya achiraramba kwakachita sei handitika my guru vanga vakuti vakazviziva here kuti iwewe sezvo makazivana muri vasikana kuti madzokerana na Stuart kana kuti vanga vari murima zvavo. Aiwa, my guru vanga vana kuzviziva. Vanga vari murima. Saka paitorara kumba kwako aitosvika chinoreva nhema kuti nandiri kubatsana nandiri kumwe kuna meni. Handizvi kuti ainoreva but the impression he had given me at that time. Is uya kuzviziva. Okay, all right. Ane time paakatondipa impression yekuti uya kuziva kuti ni naye tiri test. Okay, and you fell for it kuti ezvo sure maiguru vakuzviziva. Impression yekuti ameguru wangu akuziva kuti naye takudanana and nyaya iri kunetsa kumba kuti amaiguru wangu okay ndichajamba dzimwe nyaya kuti amaiguru wangu vachiziva chiwa takatanga kutumira messages ne a different number achiti ndeyamaiguru wangu achitada kuzvisungirira chiwa sinawo madzibaba vake chitotanga zvemasowe apafana nawo madzibaba anopinda masowe kana kuti anoita zvekuinda kumadzisowe anopinda cheche chipostori saka ndizoti tishona chinenge chiri right chinoshandiswa sei ipapo alright aenda kumasowe achipafona ana mamwe madzibaba vake usiku chikanzi maiguru wangu wada kuzviuraya saka mukaregedzwa kuuya kunoku nyaya inoti chi hamene kuti chapira sei nekuti mukadzi nekuti akuti mukadzi anozviuraya. They called 3 times. At first nichiti ina ndogara ndega ndikandogara ndega zvitoti sumuke ndiye ikoko kana muzati mba makazara vanhu vanasisi vake varipo akuda kuzviuraya mugama kuti kudini zvikanzi chitouyai wati ini nokuziva paigara munhu wangu ndakangosumukawo ndasumuka ndikanosvika ndikanoka. It was around 10 manheru ndikasvika ndikanoka ndikatoona vanhu vakuda kutovata chiwatanga asipo pamba musiwo vatete ndo vakavhura door vatete vavhura door ndachipela kuti kona amaiguru
Amaiguru wangu achibva wabuda. Hold on Lorraine, hold on. Stewart achikufonera achiti uya kuno iwe. Maiguru wako kasauya varida kuzviuraya. Aiti iwewe ndiwe unokwanisa kuregera kuti ustope maiguru kuti vazviuraye. Aita maiguru vakuda kuziva kuti ndirani ndoda kutaura nemi or something. That's how the whole conversation was. Okay, all right. Vauda kuziva kuti ndiwani, vauda kutaura nemi, vauda kuziva saka ndabva ndangobvuma kuti uraita zvidzai auye musana wacho. Ndasvika ipapo ndakuona kuti panapa ndingaziitwa sebenzi. Pano ndakanga ndafona ndiri panze kwaari ndikati ndiri panze kuda unditore. Chikanzi ndiri panze patotumira location pandatumira location. Chikanzi aiwa hatipo ipapo tiri kuextension wati kana vatetepusila vachiona live vanawo mascreenshots acho kumessenger kwavo vanawo mascreenshot acho andakavatumira the next day afterwards anditi ndasvika pamba inini ndikatona panapa vanhu havana chava kuziva anditi ngavanoita maiguru angu aiwa famba sezvo ngatibudei panzi pasaitwe anything ngatibudei panzi pasaite noise anditi tinotaura but aibva ndati ndinonzi Doreen watati ndichiri kundirangarira here takambotaura muna 2012 kana maiguru engu ndichiri kurangarira nyaya yacho yakandinetsa zvikazoti chichi handiti but ndangoti all right in that stretch, I actually had to lie because I actually saw that she was in the dark handiti nastrata akarambana whatsapp because andatoona kuti mina yari murima handiti iyo one munhu anoshandisa ubrand dark I think akaonofana bangere proper cover up munhu uyu mawiro aisa auya ane intention something else handiti pandiri inini Stuart muna July sisi vake vakafa akaenda kumusha akadzoka akati sisi vake vakafa a day before my birthday or something. Musa birthday rangu akauya panapa Maxeni tikaenda kuzonohava nguo or something pane zvichada kunotora Maxeni tikadzoka tikasangana paBorders. I bought a cake tanga tine mwana wake and then we went for the day. Alright, hold on Lorraine. Chifunza mbunzo. Uri kureva kuti mwana wemukadzi uyu anga kutokuziva iwewe akaintroducewa kwauri iwewe mukadzi asina chaanoziva haana kuintroduce ake mwana wake kuti ndirani kwaari but mwana wake anondiziva zvokuti ndikasangana naye mwana wake mwana uyu ane makore mangani grade 1 this year alright okay yeah achibva asimuka achibvaenda kumusha aenda kumusha achibva adzoka achibva kumba ndakaona chakabhondoka dziri nhema still everything zvese zviri kutaura inhema ndakaona kumba chakabhondoka maili vakaona vakadiko zvinovatora passport yangu vadiga passport yangu ikazoya a week later passport yadamburwa ndauda notora passport nyowani ndakuda kunodii anditi that's how nyaya yemanetsera yakaita kuti namaiguru angu tisangane ito nyaya yepassport nenyaya yekuti kuenda kucapital vanoprinta uyu bank statement zvikazodii zvikazoti chichi nyaya yacho like got to me saka panguva iyi pazvakaitika zvebank statement izvi nezvemaiguru vangu vakutozviziva kuti imimi makumadzokerana makutodanana mati pazvakaitika zvemabank statement izvi nezvemapepa emotikari maiguru vangu vakutozviziva kuti makudanana time ndokuti maiguru nenyaya yemabank statement nyaya yemotokari kunzi mapepa emotokari awanika alright hold on Lorraine nezuro pandakati hold on Lorraine nezuro pandakataura namaiguru vanoti pane dhera wakasvika na12 ndofunga murume akauya achikubhilivhisa achikunyepera kuti ndakutengera motikari asi mapepa emota atogwa nemukadzi namaiguru iwe ukabva wabva kuma12 pakati pousiku ukatora uber mira ndipedze ugozotaura mira ndipedze kwa ukatora uber iwe ukasimuka na12 konoidza ukaenda kumba kwamaiguruku alright ukati kuna maiguru ndavinga mapepa emota yangu yakatengwa maiguru vakati mapepa emota ipi hapana mota yambotengwa pana ini isati torina kana mota yawatengerwa ndeipi zvakaitika here izvi andinasvika ndichibvunzwa kuti mapepa emota indakasvika ndichitora dzati muda kuzviuraya ndosaka ndasimudzwa panapa mati muda kundiona
and nyaya yekunetsa yari kuti akanditengera imukaiwani vachivataura zvinhu zvavataura zvokuti vakati hatina mota isusu ende zvaakukudzai nhema okay iye stewart akafona tiri panzi akavaudza kuti pindai mumba ndichafonera Lorraine handiti meg vangu vachivati hapana chokuti taure panapa, and then she walked away. She eventually reached out evil twice with 2 separate numbers. The first time pavakareach out takataura zvakanaka nameg vangu so patanga vatsvagwa nyaya yekunzi kwai yokuda ane chembere yokuda ane hure yokuda sei uri kudii stewart achizitakura nyaya dzokumba kwakasiyana nadzo kwandiri saka stewart waitora nyaya dzekumba kwakachiya kuzoudza iwewe obva otora nyaya dzekumba kwako futi oenda kunoudzazve mukadzi handiziva hangu kuti kumba kwakainosvika zvinotaura kuti kudii, but then I'm going to say my side of the story. All right. Maiguru wangu akachinjiswa namba saka takati ndamuti achinje namba. Maiguru wangu akachinjiswa namba. Maiguru wangu she still reached out a new number. After like a month or so, she still reached out. Akandizwa kuti wena strata muna kurambana muri kundivhara chichima ndimangosara chokwadi nyaya dzeshe dzikaendera mberi handiti. To the extent of which that's going to you know what, this is not helping. Can I move on with my life? When I was changing phones, when I was upgrading from an iPhone 8 to a different phone, and this phone and at that time. Handphone and I guess a phone you microwave, and this. I don't know on the Stuart looked for my numbers. Kufara naye well done Lorraine. Kufara naye ezini kufara naye kukudana naye kana tukufara kukungoita friend. Kudana naye kukurara naye ere kufara naye kukurubatana mere kana tukufara naye kukungoti maive muri mashamwari. Umwe shamwari yako we white wa waifara naye. Tanga tsatashika ipapo. Okay. Tanga tshikutaura. Asati munhu wangu achikuda kumubva on naye ucho. Zvibharisa shisa handiti. And then that's when we started fighting. So that I do not waste people's time and data, I play my voice notes. I've got several voice notes from Stuart. She will remember this conversation in there last week. Yes, she was last week. All right. Hold on. Is it one of the audios that ndina zopana? I don't think so. Ndi play kuno kukuta kuti vanhu vanyatsoza post. Hold on. Ndio. That's one day I see you another dog play kuzvinengeri ina maiguru wangu mukati. All right. Ko iya wainzizvo iwewe it will never happen kuti uite move on daring. Lorraine, my voice notes ako asikunzwika. Can you forward me forward them to me pa phone yangu indoso ma player inini kuno site kwako asikunzwika. Ma forward izvozvi uchitaura ako tazonisa kuti nini ndi the reason I wanted to play my audio. Tazonisa kuti nini ndi tsamu handiti. Yanga iri nyaya kuti kurukunzi last week iye Stuart paita nemukadzi wake because akanditi mira ndifonera mukadzi wangu nditaure nyaya idzi uchiwa kuti mailiro vanoresponda kuti kudii handiti. All right. Achibva afonera mailiro vachibva vakonfema kuti ivo neshamwari dzavo vakanditsanyira, and apparently kune nyaya yekuti kwaini ndiri kudhimanda 40,000 time wasted yecompensation from Stuart yaari kuti kwaini ndiri kudhimanda kuti ndisaramba naye nemazuva akanditambisira nguva ndiri kuti ngandibhadhare 40,000. I never asked Stuart for 40,000.
Okay. And kwandiri inini Stuart akuramba kurambwa. Stuart anobheja kuti haatoda kurambwa nini. all right. Kwandiri inini Stuart anobheja kuti ane mutero waanofamba nawo wekuti chiro chida kuita sei. Ende kana pane vanoziva izvezvi, any of my friends, pane vanotoziva kuti pane pandakaendeswa kuholiday. Saka anosvika kuholiday ikoko kwanda ndakaenda nemunhu iyeye asitombori Stuart, what is I'm trying to move on with my life. Mbora yemurume yakapedza kumira for 3 days. Inini kutosemesa nababa vasingachiwira panguva yekuti tingasanga Stuart anondiudza kuti kana ndichikuti andinawo ndako asombora mailiro okay. anyway. Hold on. So I wanted to play. Saka you are saying hold on Lorraine, hold on. Unotaura kuti mhanya ukaiwe kuti vanhu vanyasomisa. Uri kuti iwewe you wanted to move on but Stuart ane muteuro waanofamba nawo zvokuti you can't move on. Ende wati iwe wakatomboita umwe chisaidi meni pasaidi umwe murume wakambodana naye mukaenda kuholiday. Makamborambana ukaita umwe murume ukaenda naye kuhotera kuholiday pakanoshayikwa zvinoitika murume ikanoramba kushanda zvachose murume uyu zvachose. Stuart akati ndakakuudza kuti hazviiti ini ndini ndizvo. Yes. Right. Mira tinzwe pamavoice notes mamwe andinawo panapa. Rega tinzwe. Hold on. Hold on, Mira. For whom? Iwe zvako zviri correct handiti. Une mhata mbiri dzaunongouya wotundira iwo zvinhu zvapita zvakadaro. What do you mean by that? Yeah, you know exactly what I mean. I'm asking a simple question. This is not about kunologa. This is about two women hurting because we're at the end of the day. It's fine. What did I say? I don't want and did it. Right. And then there's all right. And then there's all right. And then there is another voice note again. Regaiti play movie. I'm just thinking of Lorraine. This is not a joke. So that is at the end of the day. I give my feelings but I give my feelings I think that was but
Unonditsvaga. I don't understand. Unonditsvaga. I think you actually enjoy the fact that ndikatsamwisa Lorraine ndendamutsamwisa zvinotonakidza zvinanagara akatsamwa. You actually enjoy that, don't you? Saka zvandiri kutaura zvinhu zviri mufirimu. Aina kuti mashoko akasina kunaka kuti kutaurire, but ndasvika pakuda kutaura nhasi because ndinoona kuti uri kutoenderera Lorraine. Ndikuenderera chandaenderera. Chekuti I'm moving on with my life. Alright. Can I understand? In that I'm moving on with my life. Ndawana munhu, ndine munhu, handiti. Wakuya panapo wakundudza kuti iwe kana uchikwirana nemukadzi wako mumba. Unenge uchifunga Lorraine. Yes. And I'm not lying, zvandiri kutaura izvi. Chiripo chii? Indakuudza zvinhu zviri panzi kukunyepera kanyi. Hanositi ndizokunyepera, but handikuudza zvinhu zviripo zviri paground. Handiti. Okay, saka shuni zvakatanga rini? Todiscuss zvakatanga rini? Hanenguva. Explain kuti wave nenguva. Zvanenguva, something like 3 to 4 months. Zvinokwana. Handisambosvika kwauri zvochikwirana neumborero nchikwirana newe. Dau kutaura chokwadi asi ndakambosvika kwauri. Kana ndakambosvika kuti zvakamboitika kwauri. Asi ndakambosvika kwauri, but kumba kwangu zviri kuitika izvo. Kana wemushonga ndokubvisa ipapo rorina handimbofa ndakakumi ndakadzima kuti ndishandisa mushonga. Etisi kana ichiri kumira kumba zviri nani. Vaudzoti ndavawe ndivadzidza kuti murume anokwigwa sei. Kana ichiri kumira zviri right direct. Kwauri ichikumira? Ndati kana ichiri kumira kumba kwako zviri right. Zvinova pane zviri kuitika panguva yamunenge muri pabonde. Ndofanira kugadzirisa izvozvo. Iwe unogona kuzvigadzirisa? Aiwa, ina ndichikonzi zvigadzirisa ndozvinoda kuda kuita senge iproblem yangu zvaka kana zvichinetsa Iwe unozvigadzirisa kumba kwako iwewe zvinoitika hazviitiki. Muchama kumba kwako. Gadzirisa zvekumba kwako, ndogadzirisa zvekumba kwangu kuti zviite segadzirisa zvekumba kwako. Baby, iwewe handisi kuzofa ndakasiyana newe. Wazvinzwa? And why? Give me one good reason why I should continue being this in the relationship. Give me one good Because reason. I love you. I don't love you. Stuart Mugalo, I don't love you. One day uchandida. Don't worry. It's fine, Dishatama. Hey, pakaipa guys. Hai, zvinhu zvacho hai, pakaipa. Baba vari kutaura kuti hazviiti kumba kuchamirira iti ndikai tione kuti zviri kufamba sei. Pane right. Wakabonyora kana wakatundira mukadzi. Ndichitei waida kuti nditei? Yei action yawaida kuti ite? Ma-action andosita. Ungatongotondipindira mugwedwa ne-first day ipasangana 4 hours yokupinda mu-new year ya 2020 iwe wotouya kumba kwangu kuzokwira. Ukanganisa zvaunokanganisa. Kana chamba kwangu kuzokwira ndomakwira wachaita 2020 yose. Right. Saka iyi ndofunga ndakwanzi pagore nyuwani zvinoreva kuti ndepana January apa. Saka chakwe chaunofambira kumba kwangu izamu rangu. It's not a joke. Chamari unemukadzi yo. Ora take joke. Saka chimbange ishanyisira pakurambana kwalorei nasho.
Right. Pakaipa. Right. These are the voice notes that tinadzo. So Lorraine adona apa, let's try to get Lorraine kuti tinzo kuti is it the reason why akalikisa these so-called audios, this video kuti tinzo kuti murume uyu agone kusiyana naye here kana kuti chi. Let us get hold of Lorraine. Right. Ma audios tamanzwa. So can it be the reason why you decided to post video yake achita zvaaiita pa Facebook? On that my audio akawandisa and answer kwanza kutumira osanditi. But nyanga yakunetsa yanga yave mathreats ananda kuwana. And nenyaya yekutanga chifambisa mbiri yekuti ndakati ndikuda 40,000 for compensation. Yekurambana kwangu naye. And nyaya yekuti amaiguru vari kutsanya nesta rangu weba. Kamchiti makasana kari kwarini. Kana on that and kana iripo yawo AMS wenyu yanga achitaura kuti wanga usingaiti chinhu ndangoita forced himself on me. I didn't want to sex with him. There's another audio. He forced himself on me over 3 times when I didn't want to have sex with him. Nditi. Nemazo tishiwatane gun. And pane audio futi antotaura epanzo kuti ndanakatokoka gun. Pane pakashoka kwangu na 12 midnight. So sometimes I struggle with sleeping. Sometimes I take accurate. It sort of like dozes me off and then deep sleep. So I usually don't want calls pakati pausiku. Akasvika pamba naye 12 dzeusiku kusvika na 4 a.m. Samba ndakazopepuka ndichienda kutoilet ndipo ndakazonezvi pane 90. So I was like, okay, this is because it was no longer love because it first drained like his obsession to the extent of I had to always make sure I chakati kana ndikuenda out munhu ndatomwana munhu akamira pawindow ndiri pakati kugadzira makeup ndikati and then chazada ucheka kuti wanga wachindudza kuti kuenda out nemasho here kana kuti nemunhomba. I had to change. I had to start on that my audios achakawandisa select. There is a time where he goes like I have phone dzangu then ndofanirwa kutofona nenumber dzisiri idzo inini. Saka inini na Stuart our relationship, I think given the opportunity kwayakapera chaiko chero iye pama audios antotaura kuti yakapera kudhara around December
tanga tisina communication yanga iri right pakati pangu naye. Okay, Chero hold vana on. vatete vangu Hold on. ndakamunombera kuti murekedze kutaura Hold on, naye. Lorraine. Kana uchiti December, I still ndikurangarira kuti pane achazotipa audio ere kana ndipapi paiti December ponga achifanga kuenda kunoroorwa nemuchinda uyu indi December. Or what happened? Yes. It was because of all the lies I had discovered from his end. And some of the things when I was on my ground, it turned out to be true. So I can tell better communication on my ground. I did my own investigations for science. Then I decided to say, you know what, let me not waste my life and move on. But here it would have That's what he says. I don't know if it was true or not. Because when I'm audio, I'm not sure about the and I'm going to vanhu 3 vanokuziva umbe kumba kwedu 2 or 3 vanokuziva umba kwedu ndiwega ungashangweisiva. If my leader is going to find out, he's going to find out afterwards. Saka kune hama dzanga dzichitokuziva dzekwaStuart. Indine vanhu 2 vandinoziva. Dziri hama dzake. Saka idzo hama idzi uchitaura navo vaitoti chii vaitoti toda kugamuchira kuti I think maybe the relationship yangu na Stuart, it's very few people who knew what was on the ground. And in our communication, my WhatsApp message, I didn't have any communications. And that was it. It was never about communication. It was just what I took, and that was it. I never wanted to clarify it with anyone else. Saka mai guru vakazokudza rini kuti vakuvhure maziso kuti nyaya yakamira yakadai. October, September, somewhere there, sometime last year. Ndopa makafonerana kana kuti makaenda zvokusangana. Takafonerana. Takatobeta conference call tiri mai guru murume neni, and if I'm not mistaken, vatitanga varipo, if I'm not mistaken on that conference. Only yanga iri yei. Conference call yakazo given the conference call originally, it was just kupedza noise yanga iripo yaitika pakati pedu. Our back and forth. Yakachakatu twazoita chakatu yakazorena azodai so rena akazoti chakatu saka it was that thing yekuti taida kupedza nyaya iyoyo, but yakatozopedza yatoita a different fight altogether the conference call iyoyo. But after that conference calls too, you went ahead and believed what he told you kuti December ndokuenda kunokubvisira mari kuti ndingokuroora uite mukadzi wangu. No. I wish Matito wangu, if only that she is on Facebook, but I know she won't be my live. I wish she was there because nakatovaudza kuti sana nenyaya itogwe nokuti yakatokumbirawo list ndikati ndomborawo kuti kana maita list musatomboite ngatokumbira imwe senge anything chingoita senge muri kubhilivha ndisi zvaari kutaura izvi, but ndomboda kuti musaudza vanhu vana did or anything to take this seriously. Lorraine, sorry if I'm getting personal or what on this one, but I need to understand. Murumo, is there something chawakambomita or pakudana kwenyu kwese kwawakaita kuti ukambomujikisa? Never. And iripo audio, anototaura that audio achakawandisa iripo audio. Mune mapenta Stuart, iripo audio shuti pa Lorraine hapana chaanondiita no Lorraine ndakapedza naye. Iye ndiye anotaura kuti ndiye akapedza neni, not the other way around. Because obsession yacho iri kubva kusaidi kwake ichiya kwauri. I'm asking kuti zviripo here zvawakabata iwewe ukamuita munhu uyu zvokuti right now wakuchida kuita move on hazvichaiti wakaona kuti pamwe 9 years dzekutambisirwa time ukaitedza kuita move on upenyu wako, now you want to move on hazvichagoni kuti zvisununguke. Ndosaka ndabvunza kuti hapana here kana pakambobata kana kadombo. Ndakaita kuna Stuart nini kana chimwe chitana chandakaitira kuna Stuart one single thing. Sure. But you definitely kuti Stuart akaita something kwauri because anopinda iyo madzibabai. Iye ndo zvaanotaura kuti ane. I don't know definitely if he did something, but iye ndo zvaanotaura kuti ndo zvaakaita. Sure. Saka now watiwo ane pfuta negana nechivhorovhoro. Vhorovhoro chinouya okudhabura nacho nokuti ukataura kuti uchamboenda out navasikana window unoya kumba kwakovanzira pawindow achida kuona kuti uri kubuda uri kuindepi unani uri kudii zvinozo pachapera sei manje apa kuti zvizonzoyanza kupera ndakachinja magate codes at that time. Ndakachinja magate codes
Saka But why are you not changing your numbers? I've been using this phone, this number, since 2008. Clients from all over who call on this number. Okay. Change So number because of Munuichurume, to lose money because of Munuichurume, it does not make sense for me. alright. Saka pane zvamaidana namarudo rwenyu ramaita iri semutorana mavidhio naStuart muchidana muchidima igurumba vasingavati kumbava vachinyepera mukadzi and things like that. Have you ever considered mukadzi uyu ari kumba maigurava kuti vanofila sei since ari abia ako? Consider cheap. I'm consider. What did she need it to be considered for? Kuti hapana panopinda muequation munhu ari kunyepa apa murume ndiye ina maiguranga hapana pandakawapinza muoccasion hapana kana iye ndiye anondivinga maiguranga ndiye anondivinga not the other way around. Excelina kana ane anything chaanokwanisa kuti Lorraine ndiye akanditsanga one chinhu chaanokwanisa chaiva mapictures maiguranga vakatanga kuona vanga vauya pafacebook page yangu sezvino ndakambloka kare pafacebook yangu kare vanhu vaiuya neaccounts iye ndiye akatanga on all two occasions. He's the one who has approached me, not the other way around. Kunze kwamusona number kwavo, other than that ansanambo approach Selina in any way whatsoever. Oh no, I mean to say kuti nyaya kwena chera ivo vachida kuuya pana pamaigurong nyaya musona number kwavo anditi Stuart was out of town. Asati agadzisa zvekumba kwake akatanga agadzisa zvekumba kwangu inini vakafona vachida kunzwa kuti aripi ndikatovabayira foni ndikachimbomirei kufona munotaura naye mangwana makiseni nokuti nyaya yacho yaitonetsa because I had discovered all his lie. vatsvaga murume wavo iwo ukapindira kuti mbomirei kufona muzitaura naye mangwana kuseni ndakati chimbomirei kufona akayata panapa vene nemazi akanovavo kuti ndizotakavatsa panapa ya pakaipa regai tivape mukana regai tipe maiguru mukana regai tinzwe maiguru mukana opinion yake ngavandatiwe mukana regai tipe maiguru tozodzoka toipedzisa nyaya yacho. Alright, regai tipe iwe unogara uri mukunhingiki regai kana ndikuona Stuart wacho ari kufona. Let me also try to get contact of my guru tinzwe then tozopinza Stuart wacho tinzwe kuti zviri kufamba sei. Yebo. Pakaipa. Mai mwana muri kuona varume kwai yo inangu kada smola itafanana na smola zakafanana na Lorraine ka chokwadi ka acid ka inotouya chete kunonira munhu. Alright. Mera itoni. Chai. Ya zvakaoma. Yes, mningina uri sei? Muke muri sei? Ndachita kufonera ku WhatsApp kakusingadhuri kuti tinhingirire ava ndofunga uri pa live handiti? Yangu live iri kuramba iri kuti I can't play this video right now. Alright. Anyway, uri pa live zvako right now. Uyu Lorraine ataura side rake of the story rekuramba atanga nekuapologize kwauri akaplaya maaudios emurume wenyu achiramba kurambwa na Lorraine zvese and everything nema audios last week. Can you tell us nyaya ya Lorraine kune musikana anonzi Lorraine aripo? Lorraine akamboneta it will be 8 years back. But vazapera. Then all of a sudden pangu ya pamba pangu 12 midnight. 12 midnight. Ndova awe angavingei. Akauya chitsananguro dana Stuart amutengera mota hanzi amuudza kuti zvone mapapers emota ane mukadzi wanga uri kuramba nawo. So hello? Okay. Mwamutsana Smiley Roy. Ava Smiley Roy? Ava. Hold on. Lorraine.
hanzi hamusi mai guru mubvunze kuti ndiani video call muvaratidza kuti ndimaidiro havasi mailiro munomutora naye asi mailiro munomutora naye ngaita video call hanzi hamusi mailiro imi saka imi ndimani okay mirai ndiite video. Is it possible kuita video call? Yes, it is possible kuita video call ku WhatsApp. Ati ndei ku WhatsApp tuita video call tuone kuti ndimailiro iyi. Okay, fine. All right, sharp. Actually, yatosvika pakuipa nyai kuko yavasi mailiro iyi funoina ndivazivi mailiro iyi ndogozoziva kuti mailiro iyi ndavapi mirai titsvake mailiro iyi vaite tiite video call mirai tione right. Maigura vachadaviri phone pa video call up. Oh, Maigura. Lorraine, is this Maiguru? Lorraine. You have a call. All right. Lorraine, is this Maiguru? Ndivo era. Vaita video call. Ndivo avere. Ava vari pa video call up. Chitaura kuti ndivo here sati taura neghost account zvelorei chimbodongorera kuti ndivo here. Alright. Anzi, my guru is beautiful. Anzi, she's beautiful. Anzi, my guru is very beautiful. Thank you. Anzi, my guru ndivo. She's beautiful. She's beautiful. My guru, you can open a business for asking what was right. I think ndivo, no doubt, because anfungu kuti mungavume kuyapana pa musiri ningikiri muri ghost account. Yeah. Is beautiful, guys. I want this and Rukumaona. My good is beautiful indeed. She is right, and she's pretty. All right. So tell us your story, my guru. What really happened? Imimi pamakasika matimi for the past 8 years. I'm now very much at peace because of Lorraine. It was on and off. I think that's what she told me, Lorraine. It was on and off. But all right. So is there a time whereby pamakambo bega olo tauraona Lorraine kuti Lorraine please ndanchikumbirawo kuti usiyane nemurume wangu uri kuputsa imba yangu kumba wangu kusisina mufaro? So many kakawanda and then I think munhu yari kuwezi no chamusiya kana kuti aukuudze vari kufona wava ndivapa pane vari kuuyawo pavideo call ava hamene vari kuuyawo pavideo call ava kuti ndivape ava pane vari kufona kuda murume wenyu ari kufona pane mwe nhamba pavideo call. I don't know. Anyway, right. So imimi chishuwo chenyu imimi chamuri kushuvira nhasi makaona mavideos akabuda nezuro emurume wenyu semurume marasirwa zvinhu zvakakandwa pafacebook, you know that those are supposed to be private things zvazvifanira kunge zvichionekwa naJack and Jill zvabuda pafacebook. Makafila say, how did you feel? ane 14 years and alright, miraite zvekuvafonera nenhingirikiri. Let me call you straight. Let me call you not in a video call because video call I think iri kunetsa. Regai tivafonere straight. Regai tivafonere straight.
Hello? Hello. Ndaona kuti video call maybe ringeri kuti netse network ngategate zvekumbofona straight. Okay. Yeah, So nezuro when you saw my videos emurume wenyu achitenderera, how did you feel? Ndakarwadziwa zvisingaite. Ndakanyanya kufunga vana vangu because ndine mwana akura, she's a teenager right now. And anogona kusangana nazvo kana kuona munongoziva mazuva ano vana vakuenda painternet usingazivi. Zvakandirwadza zvisingaite. Anonyanya kubatikana nevana vangu vadiki asinganyanya kubatikana nemwana wangu kana mukuru because zvinhu zvekuti akaona zvinomaafekta kubva kuchikoro, pfungwa dzake nemagariro atinenge takaita kumba kubva kudhara zvanga zvichimunetsa. Uye Lorraine akandishungurudza zvekuti vana vangu vese vakaona zvaiitika panopamba kuna baba neni. Saka zvinhu zvakuti nanhasi zvikutondirwadza kuti why akaposta mavideos akadaro and ari kuenda viral right now. Vamwe vanhu vandogara area vatondibvunza and handizivi kuti kuvana vanonzwei because ndibaba vari kuona vakadaro. Saka pamakabvunza murume wenyu nezuro kuti mavideos akakupai response yekuti ichi? Angonditi akati I'm very sorry. Anoziva kuti ndokwazvinosvika and angaite zvinhu zvakadai. And it seems like paitora mavideos aya Lorraine chiwati anga asingazvizivi kuti ari kurekodha. He didn't know. Iyo yenhingikiri yevideo calling kaiyo I think murume aizviziva because vaive vari handiti vaitotaura vari pavideo call. Saka kuti iri kuseviwa zvayo maybe kuti maybe iri kusevwa maybe aizviziva but ichazobuda maybe haana kuzviziva. So pabuda mashoko ataurwa naLorraine kuti anzi makamutsanyira, is it true? No. Munhu wese anonamata but I didn't fast for her. Okay. They fasted for my minister. No fastira never. Okay. But mukadzi wese kana uchinge wawirwa nedambudziko rakafanana neiro riri unotombotinamata nekutsanya kuti Mwari dei madi kubvisa dhimoni rapinda mumba mangu iri, mumba mangu muve nepeace. 8 years is not a joke. Sure, inini handikunyepera. Inini pazvaiitika pese I thought murume wangu he was under spell. Because if even pandaitaura zvandotaura aizvitakura zvinoudza Lorraine. Okay, all right. Oh, saka in other words maitozviziva zvamunotaura naye aizvitora unodza Lorraine ozokufonerai achikuudzai kuti ndaudzwa zvakati naStuart. And Lorraine wacho aidzoka futi kwandirondoudza Stuart ati zvakati kuti inini ndindozopedzera ndatuka zvimwe zvinhu zvasina kutotadza ndaigonozvitukirwa. Kana zvangobvona Lorraine chete ndaitotuka kana kutoudzwa chaizvo zvisingaite. Right. Now that all right, besides kuti ngatimbobvisai mwana wenyu teenager ushu kuti aona izvi achaona izvi and watinotandika. Let's talk about you Lorraine murume wenyu apasina vana izvi zvaenda kuFacebook. Mungafila saying for the past 9 years mamuri munguva yakaoma muchishungurudzika nekuti mwana ndiwa muri kufilira right now kuti anogona kusekwa namwana kuchikora kana kuti chi handika mungafila saying because you have done nothing wrong. Imimi hapana chamaita, you have done absolutely nothing wrong. Samaiguru handika ndimi manga muri kutotsvawo kumusana nekudumbu handiti murume wenyu here is to blame because he failed to respect and honor your marriage. Mumba menyu atirambe kuti varume vanofamba vachita chihure kunze kuvachinyenga, but murume should at least try and respect mukadzi wake kumba. But ukaona murume akuita chihure chekuti anokusanganisa negirlfriend otoisa chihure chekuti achaconsider mukadzi wake, then there was patori neera ipapo yanga yatokura chaiko handiti maona yanga yatokurisisa era ipapo zvekutoti chero mumba macho mama kungogarenyi kuti mungadi murume wenyu, but munenge I know the feeling munenge musina. Vakadzi vakawanda I think 1900 panapa vakadzi vakawanda they can attest, they can testify to this kuti zvakamboitikawo kwavari vanozviziva. Mumba munenge musina peace. Unogona kungogara zvekuti ndagara hangu ndavharidzira chii and watinoti ndiri mumba mangu handingasii, but mumba munenge musisina peace irimo mumba handiti maona. So murume wenyu ambonifonera earlier on I think he was saying he wants to apologize to you
handisi kuziva kuti are you ready to hear his voice achiapologize or muri kungofunga kuti muchanyeperwa zvakare? I'm ready kuti ndinzwe achiapologize but Kumba already apologize udhara and he has changed. Toona kuti zvinhu zvakawanda achinja. Okay, pane zvinhu zvakawanda kamatina already kuti zvatochinja Kumba already. Saka there were times whereby pamaiona murume nyasingarare Kumba aiuya achitaura nema kuti ndarara kwakati. Actually ototaura ndarara haitauri ndarara but basa rake but ndisingombonesatoziva kuti arara ku. But kazhinji kacho aya by all means kuti ndisaziva kuti araripi kana kuti ari kupi kana zvokufamba. Ipo panapa munogona kungotendera izvo timbotuka hedu zvemurume wenyu katsata munza hedu pano timbomutuka hedu zveStuart. Izvo zviri kwamuri. Nina ndamuregerera because mamuregerera kamurume wenyu zveisa hatina kumuregerera kana kuti tikutofila open yenyu. It's up to you guys. Aiwa tiudzei zvamunoda kana mukati musamutuke tongorega kana mukati mbomufambai timbomufamba mbijana asati auya hake pano ndamuudza pana mufonera kuti timbokuti chakutuka ndamuudza hangu. Okay mbijana. Timutuke mbijana. Okay, and then Lorraine akumbira regero ati first of all I would like to apologize kuna mai guru vangu. What's your take on that one? Because she's definitely ndokumbira ndikati she doesn't mean it because akambozviita kandi girlfriend dzemurume wangu akawanda before Lorraine but andisati namboita girlfriend yakayakandinokera padhoo pangu akandidisrespecta. She said names kwandiri akataura kuti I'm stupid akataura so many names kwandiri but inasana mbosvika kwanogara handikuziva akataura kuti anondikupisira she threatened me zvinhu zvakawanda zvekuti kana ndikanzwa kuti Lorraine kwandiri ndinotonzwa hasha akandiita zvakawanda. It was a short period yokuti pa8 years akandinetsa from 2019 to 2020 this year but nguva diki iyoyo akandishungurudza zvinorwadza zvisingaiti pasi pemwoyo pangu apa mwoyo wekuti kana ndikanzwa achiapologize handikwanisa kuziva kuti ari kutaura chokwadi because he has done it before and ndanga asingarevese ndakadzokorodza zvaaiapologize zvacho for ndozvaaimboita. Alright. Okay, let's do like this. Let me have Rambai Muri Papana Papa line. Let me have Lorraine on another line. I apologize kwa Muri in front of 2,000 people. Antika tione kuti. Then if ever shikaso continue, you have my number now. Please ndibate. Antika tione atiti aiwaka Lorraine, but you did apologize in front of 2,000 people. When because we want you guys to make peace as much as she is. Because she's saying Murumangu wasted their time, but I even told them, you know what, Lorraine, this won't work out. Even from my budget, it won't work out. Saka kaunoro munakangwara move on. Siyana na Stuart and move on. Ngite zvauri kuita nokupenyu wake, but she didn't. Anokundinzwisisa. Akanditocha musikana yandikunyeperera. She could send me pictures zokuti mavideos anorwadza muupenyu ayo kuti unofunga kuti is this my husband ari kuita zvakadai. No, we feel your pain, but we are pleading with you. We are just pleading with you, Kuti. Can you please give her the last chance, one last chance? And since tuone kuti anenge achirevesa here kana kuti anenge achita say just give her one last chance yekuti mumuregerere. And Lorraine is here on the line. Let's get to hear her achitaura. Maybe Ndakati inini Stuart wasted my time. When did I say that to you? You did say that. You wrote it. Ndakainzwa nyaya reason why ndakaposta that video kufamba nyaya yekunzi kwai ndakati inini ndiri kuda 40,000 yekuti kuwana Stuart yekuwaste time yangu. I never said that. Mavoice note vakutumire mavoice note ese mumwe apa achibhega kuda kupinda because I changed my code. Anapana kanyengera Stuart kana mukomwe chete tira yakauya akataura iko. Okay, Lorraine. All right, Lorraine. This is not why you are here.
right? You said to me, all right, okay, Lorraine, hold on, Lorraine, hold on, Lorraine. No, Lorraine, we are not going to let you go and let my Leroy go. But she feel the pain that she's feeling right now. Lorraine, can you please listen for once? Can you please listen? And at this my Lorraine, remember, she's a woman who's hurting. For the past 8 years, Lorraine. I think this is the time for you to eat a humble pie. Just pizza and show her. Yes, she's got. Listen, Lorraine, Chimboterera, Lorraine. Vane kodzere kutaura kuti Lorraine andikwanisa kumuregerera because vari kurwadziwa. Video has gone viral. She doesn't want my apology. It's fine. But Lorraine, is there any harm in you? SIS MELLY, I apologize. And the minute she says I apologize. Okay, hold on. Lorraine, hold on. Put yourself in her shoes. Don't go turn out in Dini. Alright, hold on. Chitora, alright, hold on, Lorraine. I know you've got younger sisters, right? Dini. And then I come to you as my young sister. For the past 8 years, Lorraine. And then what advice would you give to me? And then I'm coming sincerely. Saka, are you saying that she must go and leave her husband because they are not kakura iwa ne AIDS? Do not worry, I'm not going to break your marriage. My first conversation with her, I told her, I'm not going to break your marriage, Miss Joy. But Lorraine, still you were hating her by the husband not sleeping at home. You were hating her. Any wife would be hurt. You were not going to break a marriage. The marriage was already broken. You are already murume wacho unaye kumba asingarare kumba. Lorraine, I think you're not being considerate here. At the end of the day, I understand. That one she knows. We understand that one. The reason why you posted those videos is Murumo Ingasane anyway. But you as ladies, you have to make peace. The two of you. Can I ask her the apology? And in the near future, because I tried to apologize to this woman. So, in other words, you are saying that you can still go ahead. Video it's one of my clients. Your call has been placed on hold. Please wait. Right. This is. Your call has been placed on hold. Please wait. Alright, the other phone is on hold. I can't phone a client or whatever. I don't know. Your call has been placed on hold. Please wait. Maybe Timbo would drop her and then she'll come back. I think so. Right. So guys, this is what we are dealing with. I don't know now. Twitter say, guys, how best should we? Because we need to help a fellow sister here. We've got a fellow sister who is hurting. For the past 8 years, the husband has been cheating on her and and the girlfriend pachisendwa zvakasiyana siyana mukadzi ari mumba she tried kunamata she tried zvaizama kuti zvitoti mumba make imba yake imire and now I'm trying kuti vaviri ava vaite peace. Lorraine does not want to budge. Hello Lorraine Lorraine nosati chideongori padhuze kana nekukwidibika dena nchiti padhuze newe kana nekumbama kuseri kwerokonda kukwidibira ndikunyepera and kunyepera ungasaka because this is not a laughing matter. Lorraine, wait until it happens to you, then you feel how this lady is feeling. Serious, because there is no harm whatever, whether she is saying the truth or whether she is lying. You two ladies, the person who is at fault here is the husband. She never said I'm taking side remurume wangu. She never said said remurume wangu. My Leroy ati wakamurwadzisa for the past 8 years. That's what she said. Yes, you can handle him for 8 years. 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 8
long have you been dating Baba Leroy? Stuart nasanga naye 2011 2012 tikadanana tikarambana anditi takaitama on and off. But ma on off enyamaita kama Leroy, how was she to know kuti marambana iko zvinobadana na marambana iko zvinobadana because vaingori kumba kwavo vachingonetsekana nezvamaita. Know anything about it. Vaizozviziva sei? Saka ndizvozvoka kwavari it's 8 years ka. Kwavari it's 8 years because vanga vasingazvizivi kuti muri kusiyana muchimbodzokerana muchisiyana muchidzokerana vanga vasingazvizivi. Ahana, she never blamed you. Vati makavarwadzisa. She never said kuti Lorraine you are to blame. Andina kuzwa vachidaro. Vati iwe na Baba Leroy makavarwadzisa. I recorded it. I'll play a party. It's fine, darling. Don't worry, sweetheart. My name is Lorraine Mukunzi. I want to look at. I'm very sorry. She refused my apology. I don't apology. I love you too. Show you a holla. But Lorraine, do you know kuti Kama knows everyone's address? Yes, and I'm waiting for mine. And do you know kuti yours is coming very paduze so? Ari paduze. He's threatened to shoot me. He's threatened to pass upon me. No, that's not karma for you. No. That's not karma for you from Stuart. I see karma, Lorraine. From Stuart, because you are Wairana Lorraine. That's not karma. Karma yako yo ichapa kune mkazi uyu arapa. Lorraine, you think by the husband coming to you achane futi wewe ndo kama arikuzobudikira na Mai Leroy ndiye achauya Mai Leroy ndo achauya na kama zvemurume wozvo waita nemurume uyu maiwirirana hapana kama kana mukaurayana kuurayana kama wako iwe ari kuzobuda namai ava vari pafona ndo vachauya nekama yako Lorraine. Was going to be fine. I'm not yet ready to get on the ring. So it's going to be a different story. I'm not yet ready. I can't get it. She's not going to forgive me, no matter what happens and this. But Stuart thought I got touched and this. I want to see that person with that major case and I didn't get it. Okay. All right. And urukunzwa Lorraine, what she's asking arungoti ndokumbira kuti ukumbire uchirevesa. The reason why I agreed to do this live and this is why I apologize to you at first. That's the reason I agreed to do this live. I apologize to you first. And I apologize to you first. That's the reason why I agreed to do this live. And this is to apologize to you. But clearly you're not ready for an apology. Clearly Stuart is right. Don't worry, darling. I know things. So Lorraine, are you apologizing or what? Oh, Adona. I think Adona. Right. So now the Murume, the number yanayo ndo ina Mai Leroy. Mai Leroy, you are saying are you sure kuti maenda pa right page imi mukanolaika pa right page? Yeah, you remember it should not die. I think network. Because you said you wanted Murumo, you wanted to apologize because now there's no reason for me to bring him here. Because I apologize. Because I wanted him to. Unfortunately, the phone number yanayo ndio ya muri icho pamuri hapa right now. So achakwanise Lorraine wacha phone ari kunyepa ari kuda kufuregere basa na kunyepera pana pa Lorraine kuda kunyepera kudzungaira muimba around. Hello? Sorry, all right. All right. Ona ndine problem one. Murume is here ka anoda kufa apologize kumukadzi wake anditi pano apa. But now phone number yanayo ndo ine mukadzi pa live. Mukadzi ari kuti asikwanisa kupinda pa live panapa because ari kuti amene phone yake network iko vari kunetsa. Saka ndisizoti tingabata sei Stuart kuti awane number idzauri wewe so that at least both of them vaite peace. It's fine.
uno arikapologeza kune mukadzi wake chete. Okay. sikunoti apologeza kwauri anapologeza kwauri kuti iwe wakanganzirwa chiwaiti kwe hatiti wakamubuditsira mavidhiyo ndinamubuditsira mavidhiyo. kuonereinokanati oright imbotodza unotsishota yachi apologeza kwauri kuti kudii It's fine. Mupe number zvakaafana. It's fine. achini handikwanisi kumupa namba zve because izvo Can you please open for him? Hi, can you please open? It's fine. Just waiting on. Can you open for him? Thank you. low apology kuna Lorraine kune murume uyu inga zvakaoma inga pakaipa kunodawo apology yeizve nai Lorraine apology yauri kuda kumurume ndeyechizve nemurume wacho ndima mufanwa kutoya muchigwadama panapa muchikumbira regero kumukadzi uyu zvino toti murume uyu auri kuti tikupei zverudo aiwa zverudo zvinhu zvatisiri kuchada pano isu kuti muchadzosera hazviiti izvi zvokuti muchadzokerana zvinhu zvatakuramba hazvichaiti manje ndochasei mai Leroy munogona here hamuna here maifani muudze murume kuti ndikupei nhamba yekuti afonere muri ipa panapa because hamukwanisa kudropa ipanapa manje hamukwanisa kunzwa even apology yake yacho Andina. manje ndochasei because that's the only number yaanayo ishi. Alright, mirai ndikupei namba yepanga pana Lorraine munofona mopinda pa WhatsApp ipapo momira ipapo then iye ofona pano apa. I think that will do. Okay. Alright. Nyaya yacho chiringa zvacha ichi number 071 ichi. Alright. Chireke tifonere the husband. Ngachitry kufona tuone. Oh, yeah, the phone number is now going to voicemail. Ndisingaziti baba Leroy vave busy here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakuitika. I don't know. Guys. Hello? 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 Right. Number yandafonegwa naine murume wenyu panapa I'm trying to call it back. Haisi kudairwa. Andichazivi kuti ave busy here nebasa kana kuti aita sesi pamwe ari murodhi. Ish. Right. So murume wenyu handisi kuti ave busy or what phone number haichapinde. Anyway, say zvaangataura kuti he was going to apologize to you palive panapa. Andika nezvakaitika about the videos and whatnot. But now the phone number is not getting through anymore. So, my Leroy, we need to talk to you now. As madzimai, we need to talk to you now. Sana sisi vako, listen, my sister. This might not only be you,
ari this situation right now. There might be so many other ladies vari situation yakafanana neyauri iyi right now. Anyway, pandataura nemurume wako, when I even told him kuti chakutsvagira, when I spoke to you, you told me kuti you are hating and what not. Abvuma zvese izvozvo akati you can go ahead. And ndakakumbira regero mukadzi wangu, but he wanted to come and do it. Wopano palive achikumbirawo kune hama dzake nemukadzi wake kuti video yadi yabuda, but unfortunately we can't get hold of him right now. Atisikuziva my reasons ndehapi. And my Leroy, you know what? Forgiveness is for your own good, right? As much as you were hurt by Baba Leroy na ne girlfriend yawana Lorraine, right? You never forced Lorraine to come and post it on Facebook. You were not even there when it happened. Pavakakona na vari tu mangamusika tombozi ndosvaitika pachabuda mavideos akafanana neiwaya, right? So you see kuti iwewe there is no reason why you should be ashamed. There is no reason why you should be embarrassed kuti zvinhu zvakadai zvazobuda ndichabvunzwa nevakana kudi, because you have done absolutely nothing wrong by this equation yese. Hauna zvawaita. If there is one person to blame, murume wako is the person to blame left, right and center, because he failed to respect marriage yake. He failed to honor promise yakakupa mchitanga kuroorana kuti mukadzi wangu in sickness and in health change chichese. Atirambe kuti varume vandachiure, but they should try and protect vakadzi vavo. Ukaona murume akusvika paextend kuti anotora zvinhu zvataurika mumba achinopa girlfriend, that man doesn't deserve to be called a man. Angomirira kuti mupfekedze pitikoti yepinki nebra yepinki afambe akakapfeka angoti joina isu kumakuwako, because ndo zvaari. Handika, you were hurt for the past 8 years, we know that. And the other thing you showed me kuti it's like you are a prayer warrior. Handika, unoziva kuti Mwari havadhaku, Mwari havamwe castlelight, Mwari havamwe amarula yandakabata ishi. God will always be God and God is faithful. Unoziva kuti ukaverenga bhaibheri, unoverenga bhaibheri, it took Hannah or Sarah 99 years for her kuti ave nemwana. Handika, it took you maybe 8 years. Kana kuti it's gonna take you maybe 10 years kuti zvinhu izvi zvipere antoona, but eventually zvinongopera. Antika, I know kuti mumba munenge musina peace and things like that. Akauya even akakudza kuti right now ndiri kubasa and what not, unenge usingazvibelieve because you know kuti there is somebody else anenge ariko chero ari kubasa zveshuwa. Antoona, but forgiveness is for your own good, my young sister. Even Lorraine, the way she is, Antika, just forgive her the way she is. Whether she meant that apology from the bottom of her heart or she was just saying, I'm sorry, just forgive her. It's for your own good. It's not for good, it's for your own good. Just say, you know what, Mari, I know, if she meant it, then that's it. Kananga singareves tataura paratika tikuni chinonzikama. And chinoziva munhu wese. Lorraine might think kuti kama atouya because akavhunisigwa nechivhorovhoro naStuart. Aiwa, iyo haisi kama iyi because zvinhu zvaita vari tu. Kama ichazouya pakuchema kwawaita iwewe uchipfugama uchinamata paya, ndo pachazouya kama yake. Kwaiko zvino haisati yave kama. Anditika. So just forgive both your husband and Lorraine and concentrate on your marriage. Marriage muningina ma ups and downs. Marriage inonetsa. Varume marriage because they are not faithful anymore. No matter murume wechidiki numurume akaiwafumuka kunze uko, but as long as iwe mukadzi usina chawakanganisa, usina chawaita, handiti chero ikanzi yabuda video kana tukudia usiri wabuda mu video chinzi wakashama, andika you've got nothing to be ashamed of. Andika mumba mako ngamuve ne peace. Bikira murume wako as usual, sekane murume wako as usual, give him a long rope to pull himself, continue doing good. I think you and Lorraine, you are not friends. You can never be friends. Just block and concentrate on your kids and concentrate on your marriage. Lorraine, chakupa link yekuno wanikwa varume vasina vakadzi. Oinda ikoko onotsvakana nevakarume koko vanenge vasina vakadzi oita move on upenyu hwake. Because zvinonetsa kuti we can take a horse to the stream but we can't force it to drink water. Andozviziva. Lorraine auya pano tikati Lorraine akati sorry, but atizive kuti sorry yake chero 8 akati sorry ndeye kurevesa because aisiye kurevesa. We will never know. We can never know. But now we are talking to you as sisters. Antika, as sisters, we want you to forgive. Antika, vose vari tu and rambe concentrate on your marriage. This is not the first and the last that you have met this. Zvijaramba zvichuya muningina wangu. Antika, but ramba wakatsingira, ramba wakamira panzvimbo. Ramba uripo panzvimbo ipapo. Unoziva kuti Mwari vakambokurwira ipapo kusvika pawasvika nhasika vacharamba vachingokurwira zvakare.
unozviziva. Your husband is getting what's coming to him because ndiye muparanjongo, ndiyo nyoka ine musoro muviri. He is getting what you know. Varume ava, they tend to think kuti they can go scot free anytime, any minute with whatever they do. Antika vachiheta vakadzima feelings. They don't know kuti there is mudara God up there who does not drink, slumber, who does not even sleep. Mudara God who's seeing everything that we go through as women. And nguva yavo ichakwana, ene nguva yake ichakwana, antika ichakwana nguva yake shamu ine munyu, kwete shamu zijamu rine munyu richauya. And that's when you are going to remind him kuti baba mucharangarira here mazuva yaro reini amaita zvamaita paya nevamwe vatisiri kuziva pano uchitaura uchivaudza. Kwaiko zvino keep cool munin'ina. I know zvinorwadza, but just keep cool. Urambe wakadaro zvako zvinorwadza. I know it's easier to say, but kuti pane kuti uzviite, but zvichaita kuti zvichagadzirisika. Mwari vari pamusoro kudenga kumwari havadhakwi. Rega titore macalls from other people who wants to give you mashoko ekukunyaradzawo handitika pane zvawakaitwa nemurume wako and then pedzisira ndichazokulinga sezvo murume wako abvuma naprofessional counselor waya yamuita masessions enyu achi step by step achitaura newe achikukansela so that you have peace. Peace of mind is very important in your heart. Do not pay evil with evil. Never pay evil. Unoza panguva yakafanana ikai kuchauya mafriends agokuudza kuti unoziva kuti chimailiroi kune nganga iri pakati hapani togadzira norei, kune nganga iri pakati handitodai so kune zvakati vanogona. Do not fall for it. Usazvipindire izvozvo. Iwe ngotaura kuti no, my God will fight for me the same way he fought for Daniel, Shadrach and Abednego in the Daniel's lion. Ndomba vachandirwira panguva ino Mwari vachakubvisa mazviri ufunge. Andiona zvichadarika. It's a phase that will pass. It's a phase that will pass. So ramba wakamira panzvimbo, ramba wakabatirira pazviri ipapo iwewe. Never give up. Vamwanoita relationship anoita kuma 20 years cheko 20 years cheko inside chick 11 years, but madzisiro azvo anopera zvokuti panopera neropa, panopera iwe usina chaunoziva uri kumba kwako, anopera neropa. Uchiona right. Hanzi SIS MELLY ask her if she's doing something or working. We want to see why she tolerated this for that long and quickly forgave him. She might be in an abusive relationship. Okay. Pana munhu ari kutanza, are you in anza pane kwari kushanda here? Handishandi, but ndinoita basa rangu pamba. Ndinoruka musoro, ndinotengesa. All right. Because Hanzi, are you not murume wako ako abuse here? No, not at all. Okay. So it was just this incident chete, right? Kune vari kufona, please do not phone on the phone yandochandisa pa live, please. Kana muri kuda kufona taura namai Leroy, this is the number to phone ish. Number ndikukuisira ish. Motaura zvamuda kutaura. 8954837. Iyo number iyo. Iyo ndaisa number iyo. Ndapina number guys. Kune vari kuda kufona, call on that number so that you can talk to my Leroy. Iyo number iyo ndaisa. Antika, are your parents still alive, my Leroy? Vese vakafa mama wangu na baba wangu. Okay. Okay, saka akuna ma sisters maombe ariko kana kuti ndiwo mukuru? Ndinawo ma sisters. All right. Okay. All right. Guys, one thing that you should know, we are not here to break anybody's marriage. Pano atiputse marriage yevan. We don't tell somebody kuti walk away from that relationship. No, we try and give help kuti marriage yoyo imire kana vakazorambana nezvavanorambana nazvo ndezvavo hazvine inesu. Anti muri kunzwa. But isi tinozama kuti marriage ngaimire. Hello, kola. Hello, muri right. My Leroy vari right zvavo variko pafoni. Etaura yeni? Ndatoda kutaura namai Leroy. Kamai Leroy ngaasiyane nekutaura naye nemufana uyu anonzi Loreni. Ngaatombosiyana nezvaini ndiye ari kufamba kwamai Leroy stress. Vakateerera.
nzvimbo dzinenge dzine zvekunyepa anenge achingoda kustresa mailiro. Okay. Okay. Ndofunga vadropa. Right. Hello? Oh, okay. Phone now. All right. Hello? Hello? Kola hello? Kola hello? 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 Kola hello? Makozo jari kupinda akawanda saka manje ari kunetsa ari kuoverride panapa. Hello? Yeah, guys. Pana naye mukana kamanje mukafona mese ka 1 tinozoza tudaira antori kaudairani. Hello Kola? Sisimele murisha. Mushe kanjani? Mushe. Mailiwe varipo paraini but inini I think right now we should concentrate murume ngaatukwe ini zvandikufunga ini ngatitukei murume. Ndine mashoko avo vese vari vatatu kubva kuna Mailiroi, kuna Lorraine kusvika kuna Stuart, but ezvine zvida kutanga naMailiroi. All right. Mailiroi zviri sei? Ndiri kungokumbira shaka kuti iwewe do yourself. Kana ukaenda kumacounselors aya ari kutaurwa concentrate on yourself. Forget about anyone else, forget about Lorraine, and forget about Stuart too. He's not worth it. And this could be a marriage yako, but ndiri kuti iwewe concentrate on developing yourself and kanganwa nezva Lorraine. Zvachaita ikoko nezvatiri kuita ikoko it's none of your business. Iwewe concentrate on yourself. Then ndiri kuziva kuti Lorraine aripo palife zvangu achipeshuka rangokuudzawo kuti hangu kana iweka ende uri zviduzvi risingatomboiti and you know handizoni ndoti chiba ndirangokuudza kuti uri imbwa uri duzvi ende musadanyowa amai yako. Then Stuart ka iwewe ndiwe wesi manje wondiwezibukadarika dzimwe dzese wazwaka handitoziva kuti ndoti chikwa uri but ndikuziva kuti newe futi uripe papapo wakateerera pathis life and you are a coward because izvezvizvi wawanda hauchada kutaura nyaya dzako because waona kuti zvaipa manje you are apa nawo hauchada kumira nyaya dzako zvawakasimba stereki iwewe zvaune zimboro rinogona kumira wadi kuya futi umire panapa palife. Stupid men. Fuck off, Stuart. Ndapedza newe. Sisimele, maita basi. Batsirawo Mailiroi, please. All right, iripo. Hey, apakaipa. Right. Hello? Hello? Man. Hello? Hello? Na manje mukafuna usa mwana here kuti achema kumana. Nawe. Kama unofuna usa mwana kuti acheme. Makoza chawandisa na video sanutura yandosiya yani. Hello? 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 Yes? Hello? Hello? Tukukunzwai? Sisimele Mailiroi. Mushe kanjani? Ndida kungotaura una Mailiroi. Mailiroi, yes, I know
vemukadzi mumba ndizvatinoda chete. But then kana murume wenyu achikwanisa kudanana nemunhu for 9 years, inini muchizviziva. And from what I know, makaroorwa muchiziva kuti Lorraine ariko. Lorraine continued kudanana nemurume wenyu. You continued muchimuziva. And then right now you are acting as if you enjoy it, but you knew Lorraine all along. You had children, you knew Lorraine all along. So I don't think with Ilimuri, you are the only victim. Lorraine is a victim as well. Hello? Triple, Takateri. Because Lorraine is also a victim as much as am I still a victim. So let's not say Lorraine are wrong. My hero is supposed to stop this, but he let it went on for 9 years. Already, Mama already Lorraine, all those things. But she kept quiet and she tolerated all that. And right now in 2020, that's what we are saying, we are very bad. I don't really understand what the teacher is saying. Honestly, why would you take such nonsense for a very long time? And to Lorraine, why would you wait? Even when you stood there, up to today, 2020, there's very bad person who my hero, you are saying you forgave your husband. But I saw my videos maybe yesterday or today. Matomu forgive her. The same thing, maybe Lorraine is right there, I'm to forgive her. She was the person which is Stuart. So was I right to say kuti Stuart ndiye munhu watoda kubvumburudza pano? Exactly right. Stuart is any problem wombe. But my hero is being in a marriage, wake up, go to work, stand up, because right now you are saying you need a Herrera, you depend on you. Being a Herrera is not a license you put a bullet to abuse. I think she's listening. No, you always tell and know when it's wrong and when it's right. Because are you wrong, Stuart? Lorraine, you are very wrong. Tell no one was not Stuart now, Mary. You are supposed to give Stuart to someone say the mother him and I was not my hero. You cannot take it more at the same time. You're supposed to give him that outlet, but now you let him go. And you this is why we want to do it, because we tolerate rubbish. That's what we did. Yeah. All right, Kola iripo. Hello. All right. Yanka yadona. All right. Hold on. Kola, hello. Yeah. Hello. Hello, Sis Melly. Yes. My taba sama answer koya. And na taura but you know it's shocking kuti Lorraine immediately almost ari small I betcha ichi koresa zvokuti pama live muma comments achiclaima kuti hatombodeni big house asi achinyepa achida kunzi akapenga Lorraine uyu akati maiguru ndinotovaitira budget yekumba kwavo inini. But it's okay. Nasi zvazobira pachena saka anga akuclaima kuti aiwa musitaura namai guru chaivo ndomwe munhu because zvaaitinyepera zvazvakubuda pachena. Anyway, point yandiri kuda kunyanyomeka Sis Melly ndeyekuti chatisinganzwisi sevakadzi handi kunoona pepe mukadzi paanobata kana nyaya dzemurume wake obata kuti oziya kuti kana small house yacho ndiyani kana kuti kazhinji kacho masmall house ndiwo anotoenda
kuda kuti maiguru vazive kuti aripo, anowana nzira yekuti anenge achida kutozikanwa kuti ndiripo. Vanhu pavanenge vachituka vepe kuti hanzi munhu dhila nembwa yako. Pazvinoitika zvinhu zviya zviya, a lot of women lose their sanity. Handiti. And anogona vanhu mukadzi unogona kufunga zvinhu zvawaisambofungira kuti you're capable of kufunga. And because anoda murume wake, anoziva murume wake, she directs pain yake yese nema-frustrations ne-anger towards the other woman, because the other woman is the stranger. Ndiye munhu waasingazivi. Saka it's not easy for mukadzi anenge arwadziswa in that way to make that mental transition, kuti akwanise kuona murume waakaroorwa naye, waaine vana naye, waanoda kuti amuone se-enemy. Iye achiziva kuti pane uyu mukadzi ndiye stranger, ndiye munhu waasingazive. So vanhu ngavapanzwisise ipapo pavanenge vachiti dhila nembwa yako. Imbwa yake iye munhu ndiye munhu waanoziva waakada, iwewe ndiwe enemy. I'm not saying kuti it's right kuti mukadzi atake umwe mukadzi, but I just want people to understand kuti it's difficult for a woman who's hurt to make that mental transition kuti akwanise kuona murume wake se-enemy, especially kana iwewe uchimuprovoka. And lastly, masmall aita basa rekuprovoka mabig house a lot. 99% yemasmall house they provoke and they want to be known. Vanoda kuzikanwa kunzi ndiripo. Vanogona kunyepera kunge asingade kuroorwa kana kunge chii, but vanoprovoka mabig house. And again, I don't condone violence or anything, but ngavazive kuti kana waprovoka munhu, the way achareacta kuprovoka kwauri umuita ikoko hawakwanise kuudzirwa nekuti iwo ndiwoenda ukamudeka. Saka kana mukaramba muchiprovoka mabig house, unfortunately nyaya dzemavhidhiyo anozolika vanhu vachirohwa vachiita sezvicharamba zvichiitika, but as long as ivo vachiramba vachiprovoka mabig house, because vanoda kuita kunge vane yese but vasina. Vanoda kuita kunge vasingade kuroorwa but vachida. Vanoda kuita kunge vasingade kuzivikanwa kuti varipo asi vachida. Maita basi nenguva yenyu, SIS MELLY. All right, thank you very much. Ini guys, ndingosha kuti nise mchingo yakanaka mchingodi uye mtuke murume. Ini murume ndi vanoda kuti mupedzere murungu ya mchingo da kungutaura zva mailiro ina Lorraine. Toda kuti murume afambiwe, ndiye watiri kuda aripo apa. Ndiye watiri kuda. Murume ngaazive kuti takajamuka. Hello guys. Hello caller. Hello SIS MELLY. Apa pane 101 missed calls. Enderambe caller. Hello. Tikunzwa. Okay, SIS MELLY, ndada kutanga kutaura, ndada kutanga nda reply first caller first. So varai phone yenyu kumashure. Varai other device kumashure. Okay. You have a call. Endera mberi. Hello. Taura ini. Kukumbira kuti nditaure ndiutaurire mailiro yanditi. Kuti kana ivo vachida kuti imba yavo isange ichinetswa nekutsvaga kuti nhasi ndaswera sei, Stewart afamba sei, Lorraine ari kupi, she should live a life nefamily yake. Whatever things zvinenge zvichimunetsa ka anofanira kutaura naStewart, not kutsvaga kuti ndivanani vakapakatira pana Stewart vari kunze kwemarriage yake. Because iye zvino the moment yanenge achiramba achitaura nevanhu vari kunze andika kudi. Okay. Kana vakaramba vachiita zvekutsvaga kuti ndiani ari kutaura naStewart andika hazvibudi, because vanenge vachiramba vachirarama life yakaoma kawani. Stewart ndiye munhu anofanira kudhilana naye, kwete kudhilana nevanhu vari kutaura naStewart mulife yavo. Then when I come to Lorraine, kana iwe uchiona kuti Stewart hauchamudi, stop talking to Stewart. If wakata conversation dzako dzisina Stewart kana usisamude, don't entertain him anymore. Because kana ukaramba uchimuentertain handiti zvinenge zvichiramba zvichingoenderera mberi, like oh you still want him when you say you don't want him anymore. Then Stewart dai anga auya ataura tataura naye. Stewart ndiye ananga ndichinyatsoda because anoda kutaurwa naye zvii. Sure. I think
ndizvo zvandinoda kutaura izvozvo. Because Stuart achasiyana naLorraine achati alright andichade obva aenda achanotsvaga umwe futi. Stuart bhebhe yake ndemunhu anoramba achingova munhu asingadi kunakidzwa nezviri kuitika munhu anotori neuchi uno chakaregedzeka. Stuart uyu munhu anotonyadzisa imbwa inongofamba chingodya mabhonzo imbwa inotosemesa. Stuart uyu murume uyu imbwa murume uyu. Fact yekuti iye Stuart wachona ari respect. Hello? Yes. Ndanotaura weini pana Stuart tingasikoronetsana kuti he Lorraine zvakati he maiguru zvakati. Iye Stuart kana anga achizoti arida kurevesa kuti arida kuregerera arida kukumbira ruregerero kune mukadzi wake achiti ada kusiyanisa Lorraine zvifambisa sei? Ndizvozvo nokuti iye kutozviratidza kwaatozviita iyeka ine ndichionaka haasitomboregeta anything nezvaakaitika because atoregedza kutobatika. And next time kana achidanana nevanhu ngaasafonera asina kupfeka ngaasanyeye kuti maiguru vako vanodai so because kana zvikaitirwa inini I'm going to use that against iye mangwana. Ende kana zvotaurwa inokutikira mailiroi zvinenge zvakuvarwadza vakwanise kuzvigamuchira but zvinenge zvakabva memurume wavo. Ndizvozvo. Endovera nyaya kozita first call atanga achituka Lorraine achiti mai vake chichichi haafanongotuka Lorraine because Lorraine munhu akadiwawo handizi. And mailiro vataura kuti kana achirevesa Lorraine ndinomuregerera. So vanhu ngavasade kupesanisa Lorraine namaiguru vake. Iwo vataura kuti ndinomuregerera kana achirevesa. And ndo chinhu chaatanga kuita Lorraine achipinda palife atanga nekukumbira ruregerero asatanga kutaura nyaya yake. Maita basa sisimeli. Ndizvozvo. Alright Kola, thank you very much. Inangu ndiri kungoti Stuart zidhodhi ngatopedza. Stuart uri sure atobodi kusara chinyeperera because ndiwe muparanzvongo ndiwe nyoka inoruma kwese because you two ladies are all victims, right? Uchizonyengwa uchizororwa. Lorraine was already there. Iwo aivepo mese makanyengwa makatambiwa bhora nesimbi kubva kudhara and he never stopped murume uyu. Saka murume uyu is a stupid man, is a cunt, is a bombo clat. Stuart, you are a bombo clat. Kola hello. Hello sis Melly murai. Mushe kanjani? Mushe inini kandoda Stuart dzauye pano izvo zvagara kumateresi. Stuart nyaya dzake dziri kungotendera pano akagara kumateresi anoita kunge akamama pfungwa akatara nematuzvi mumusoro. Dai iri hanzvadzi yake kana kuti mai vake vaitwa izvi ainzwa sei kudaro mwana womumwe munhu. Yes. Ainzwa sei kudaro mwana womumwe munhu because zvimwe zvinhu zvachoka unofanira you must have some remorse inside you kuti how can I do this to my wife munhu unorara naye munhu wakarora uchiti ndionomuda unoita zvinhu zvakadai kusvika pakusiya girlfriend kusvika pamba pako iwo kuzodherera mukadzi wako iyoyo zvinhu zvakadaro. Stuart inuga yemunhu. Stuart dai anga ari pano Stuart ndaitomukuwadza nemachoko. Ndikukuwadza izvi achiri pano here kana kuti haapo but chandiri kutaura uripo Stuart uripo ati wanga akati ndinomira ndo aita cold feet kudaira foni yangu apa uripo Stuart. Ndo zvandiri kutaura kuti kana iye dai aida barika akadi kungogarisa vana vapasi vari 2 handiti onyatsotaura navo zvakanaka utaura nemukadzi wake zvakanaka kuti izvi ndo zvandafunga kwete kuregedza mukadzi wake achidisrespectwa nemunhu kusvika to that extent. Izvezvizvi munhu atori damaged emotionally and mentally atori damaged mukadzi uyu atonida a lot of help because of Stuart. Apotei Stuart apotei nekusvima kwaakaita achikombisa zivende rake riri pakati pemazino iro riyari yazivende. Naizenye Stuart kana uri panapa uri kundinzwa ndati uri imbwa yemunhu uchafa uri rombe iwewo nezvawaita mwana wevadii. Kana uri munhu akangwara kachitobva watochinja nzira dzako zvachose tichamubata Stuart adarumamiso adarumamisa Stuart akudire pachena kuti mai Leroy handikudei rovai pasi kwete kushungurudza mwana womumwe munhu. He is very possessive Stuart. Imbwa yemunhu ndapedza sisimela ndiri kuwestra vanhu time. Ndizvozvo. Stuart adarumamisa Stuart dokutumira maitichi vakubike ukutumira maitichi vakumamise Stuart udarumamiso Stuart haudaro mwana womumwe munhu iwewe haudaro mwana womumwe munhu iwewe Stuart iwewe. Hello Sis Melly. Hello Kola. Sis Melly muri bo. Mushe kanjani? Mushe ini ndoda kungoti Sis Melly benzi imbwa ndi Stuart. Ndiro
disrespecta mukadzi wake because ukaona murume achidisrespecta kuti girlfriend idisrespecte mukadzi it's because of the husband not because of the girlfriend because vanongotiudza small house ndinoita kuti mukadzi akudisrespect saka ini ndinoblema imbwa yedu ishuwati ndo imbwa yedu hombe then uyo Lorraine 9 years zvisambisirwa nguva chokwadi munhu wechikadzi mukore uno like seriously hezva wakotaura netoni yako yekutaura kaenglish une kadzi dzati kana kutaura english but Lorraine ka tipo maserious 8 years zvisambisirwa nguva uchinzi mai guru vachaenda zvino manje nhasi ndei what is this apologizing kuna mai guru what is this apologizing because he got caught idai mavideos asina kuexpose what I apologize here mai guru should ask yourself that question kuti idai mavideos asina kubuda what I achiti sorry here mukadzi wangu saka mechitisana mai guru siyaimbwa iyo muite life yenyu iwe Lorraine wakapusa wakadzungaira ukititwa uri kuitiswa iwe Stuart urimbwa wazvinzwa urimbwa because ndiwe wakadisrespecta mwana wevanhu you don't deserve that woman. Thank you so much. Alright, iripo pane voice note asendwa naLorraine rega itinzwe kuti voice note iyabvepi yasendwa naLorraine mira itinzwe. No, imbomira itinzwe voice note. Hold on guys, hold on. Toda unzwa voice note. Asi wakade wangu endaka paFacebook pachona mangona apologize nyaya yacho naipera inogadzirika sei manje kune mukadzi wako kane kuna Lorraine lesi for the drama because ndiwo uri pakati kawakonzeresa kapa ndiwe wonzeri kauyoheteka kuti azosvika paextent ndiwo amugwadzisa Anyway, imbomira kutaura uyu. This is Stuart on the line. Please, imbomira ikufona tinzwe voice note. Alright, komai Leroy. Okay. My wife, nogara naye pasi. Tutaura naye, don't come for the ticket. Twende panaye pa Facebook. Saka vaenda here paFacebook ivo mai Leroy havana kuenda. Anyway. They don't mean somebody. If you are a man enough, don't go on Facebook Live. Aiwa, kasi wachapiwa wrong advice nevanhu because havasi pavari musituation iwe ndiuri musituation. Anyway, imbomira ikufona please. Stop calling please. Imbomira ikufona tinzwe voice note. Eish. Guys, hold on. Stop calling. I'm playing a voice note. Apa wangu uchidei. Iwe newane kuthreaten. Namba yamai vapi futi? Kwa SIS MELLY vaita sei? Are you great? SIS MELLY vanogara Cape Town. Ndomuzive vana paFacebook ndovazivire pivoyo nokuita umunhu paFacebook. Oh, alright. Alright, saka uchavafonera utaura navo. Iwangu ashidei machawawana. Nemadzako haumbofuwati ndozvaunongogara uchingonditi. Iye ndokutumira zvobva zvatovharana. Right, guys, today just be proud. At 3 p.m. as I will be talking to the small house of the men below Lorraine Mukundu and the big house here. We all know the small house nude videos of his lover, who is married man on Facebook. Let us find out why she did it. The big house will also join us to share their side of the
saka endatopfuta zveni yatova 5 zvatopera zvapera haasati akura what if uri kutaura zvawhat if haasati akura hakuna masisters vazivi here chinhu chako haiwawo chavakangokura vachiona Yes, I can ask for a gift of but what I want. iwe uri kunzwa naniwe ndiani ari kukudza nemi kune vamwe vanhu vakuringe kuti mafriends but vachizoyapa kusekusa vachikudza nyaya wazoti munhu wangu kuti hama yako but achangoti vachikudza nyaya saka ngwarirepa ademba unenge negosta panzvera uri kuteerera nazvo zvese izvozvo why should I open a gosta why should I open a gosta kana waisa zati kusana nyerenga baka mascreenshot atikutovenga inovhura waninokona nekuvhura saka vechirungu apa ura uchishandisa tichidii iwana wani kumuuraya uchiti unoenda kusanisiti waindiudza waniwo kuti jere unonopika ndiwe waindiudza wega kuti jere unonopika waiudza inini uri kumutiretene tinenge chanokutanga kusungisa ndii ndokwauri kuita kaiku kana uchiti ndo chanopika jere Yeah, that's good. Be the bigger person. Siyana inazvo zvishandi chinhu zvazvibhadhari. Guys, Mbomirai, that is a voice note coming from I think the Murchuat. When he called me, he's actually the one who called me. Achitaura nyaya kuti please, and panyaipa live. No, it's not actually a live. You just call and share your story and you apologize. No apologize, saying that no, you just apologize. Mukadzi wako knows the voice rako iwewe. Voice rako anoriziva mukadzi wako. So uno apologize because ndiwe mparanjongo. I told Stuart if he's here, I know he's here. And I know he's watching. Ndikati Stuart ndiwo mparanjongo iwewe. You have to apologize to both ladies because wakakanganisa vakadzi vese vakudhumana musoro nekuda kwako. Iwe ndiwe nyoka, ndiwe unari wrong. Zvikanzi hama dzangu dziri kuona all this. Now Stuart, my Leroy, I'm sorry to say this, my sister, but this is your husband now talking to another lady. Murukunzwa. Is not your husband is not even apologetic at all. Murukuzvinzwa. Ano murukunzwa kuti soon after ataura neni aenda kantaura neumwe munhu I think shamwari yaLorraine or whatever ndiye wanga chitaura naye uyu apa andimaona ndiye wanga chitaura naye he's not even apologetic ari kutoseka anomaona ari kutoti hanzi ndachitsvaga namba ya mai vavo kusvika ndaiwana ndikavaudza kuti please nyaya dzelive dzinofamba sei handiende kulive mukadzi wangu aende kulive. Are you not on live? You are here, you are on live. He does not even know what he's talking about. 2, he's not even apologetic. Ana muri kunzwa chitanze kuna Lorraine hazviite kuti andirambe. Muri kunzwa chidza mukadzi musikana uyu kuti Lorraine hazviite kuti andirambe. Muri kuzvinzwa? Mamunzwa? Mamunzwa? So I don't know now, my sister. That's your husband. That's a recent voice note. That's a recent voice. Lorraine was speaking in English. Achitaura kuti you will never murume uyu afaka ndisiya murume uyu ari kuramba kurambwa achitaura nechirungu. So panopa live panapa it means he was here. Stuart was here panopa live. Stuart was on this live. Anzwa Lorraine achitaura he was here.
So Stuart is a liar. Andakuudza ndikati Stuart ndiye munhu ari kukurwisanisa ina Lorraine. You and Lorraine amuna problem. Lorraine was lied to. You were lied to, my sister, for the past 8 years. You were lied to for the past 8 years. Vanhu vedu vemakozi chinawandisa dei mambomira. Apa ndazona kudropa vanhu vachifona. Unoona. So this husband of yours is a problem. This husband of yours is a problem. He doesn't want to let go of Lorraine. Even if Lorraine ataura pano pa life kuti handichade, the husband arikuda kuramba chipesua Lorraine. Ndofunga mashinzukira, it's not me. It's a voice note rapinda mufoni mangu izvozvi. Ndosaka ndachirega ndiriplay tinzwa. So this man is a lie. According to me, ataura kuti ndirikuya, I will come and I will call. Ndakatomuti pa number dzekuti unofona pa number idzi. Now he went kune umwe munhu akanochinja the statement. So Lorraine, if you are listening, muriku dhumaniswa musoro ne this bomber clat of a man. Muriku dhumaniswa musoro ne this bomber clat of a man. Ndiye munhu ari kudhumanisa imusoro mese. Andizive, I cannot say kuti nditi nini. I can't tell you kuti siya imba yenyu or whatever. No, I'm not here for that. But this man, the way he's doing, amen. Iri balance rinonzi Stuart roda mbopuwa rumamiso iri balance iri. Roda mbopuwa rumamiso rakasimba. Nei guys, inga ndikufona ndikudropa macalls enyu. I'm dropping your calls kureva kuti tikumbotaura. So I don't know now. Kana aramba I can even forward the voice note to you, and then kana ada kuzviramba asingafunge kuti muri panapa, then muchamuplayera this voice note. Because rapinda mufoni mangu right now. Ene zvinhu zvotanzi kune vanhu vari kumufonera vachimudza zvakawanda wanda zvemakuwa. I don't believe your husband. Your husband is a lie. Your husband is a liar. Ari kutonyepa. Your husband is a liar. Ari kutonyepa. I don't believe kuti kune vanhu vari kumufonera from UK kana kuti kupi vachimutaurira zvinhu zvakawanda wanda. I don't think so. Your so-called husband is a liar. Pafeya. Murume anonyepa pafeya. So I wish he was here. I know maybe probably he's here listening in a ghost account. Yeah, I think so. Hello? And I'm stuck to come in the audio. I'm not going to play up. My guru, very good. My guru, very important. 2 minutes. Yeah. My guru, sorry, I just could see in the kana kuti kudipa tikazo mangozvionera murume wenyu iproblem itsotsi kake zvake dai anga achikudai zvekutobadira wamunomuita imi mamveri stori meguru makaperera kuna Stuart zvisingaiti but neaudio yamanzwa achitaura ikai ini nangu dai ndiri nemaiguru kandaita move on ndoshandira vana vangu ndiregedzwa kuteneswa musoro nezvidhodhi rakaita saStuart. Stuart atori more than mushurubi pachezva akandodarika COVID-19 Stuart. Handizoti achidzoka kumba manheru odzoka kuti sori mukadzi wangu ndanga ndichitamba kana da kuti nyaya ipere muchimunana makamutarisa mumaziso menyu handizoti muchafila sei. But if I were you, I would move on. Ndoshandira vana vangu ndoregedza kunetsana naLorraine because neka muri two matoplewa nemurume atorakidza character yake already. So Stuart, the more reason why I was saying let's attack Stuart ndiye dambudziko pano ani mamunzi. Exactly, Stuart anodarumamiso Stuart vakadzitaka jamuka undivinge kuCape Town kwandinogara kuCape Town ndinokubika. Because I think tinokusimbana kuti ngati vanhu tuke Lorraine maiguru atukwe pesa apa muzvose muchitarisa audio ataura Stuart ari kuziva zvaari kuita. This is a recent audio play yarekodwa izvozvi. Stuart ari kuziva zvaari kuita. He knows what he's doing. Anotoda rumamiso. You know what he said to me, Stuart pafona. He said hanzi ndikubva kupolisi ndabva kuripotera Lorraine kupolisi kuti ndise peace order. Ndikati Lorraine pandataura naye inini ataura kuti she's ready for the police because she knows way too much than this zvinhu zvepa Facebook is. So be careful when you go and report for Lorraine wachona antimaona.
zvikanzi saka ndodi ndikati the best way is for you to do the right thing. Kandizvisei it was just an act ranga achiita murume uyu. Handiona hapana nyaya murume anotoziva dhiri rake igemu rake. Izvezvi zvine audio yaataura pasina kuti kutora side rani. Murume uyu nezvaataura anoti anoda Lorraine more kudarika mukadzi wake. True. Exactly. Sorry to say this, but ndochokwadi chiripo. Sorry to say this, my guru, but that is the truth. This is the truth. Lorraine achade Stuart, but Stuart akaramba kabatirira pagumbo ralo Lorraine. Haachadi kusana na Lorraine, Stuart. Aiwa Stuart andaruma Stuart. Ungokwana kumba kwa Lorraine murodi jaimo. Tosangana newe pese yekuti akukuziya. Stuart parumamiso runoenderana newe murodi Stuart. Anoda kurohwa because ari kudhumanisa vakadzi ava tu musoro vanengane iye achiziva zvaari kuita. No. Stuart anowanikwa patipewo address yaStuart timutumire mabombo clat nechivhorovhoro chake ichocho. Tipewo address yaStuart timutumire mabombo clat nechivhorovhoro chake ichocho. Mapara haana basa nekuti vhorovhoro. Murume anoda kupuwa rumamiso runoenderana naye murume uyu. Ari kuplaya two ladies. I'm happy kuti Lorraine at least she saw what kind of a man Lorraine is, uyu Stuart is. Aona kuti Stuart munhu rudzi. Akati handichadida kusiya, that's why akalikisa mavideo aya. But I'm sorry to say this, my guru avasati vaona chinhu, my guru vari murudo, havasi kuona chinhu, varimo murelationship, varimo marriage. Aiwa SIS-MELLY, I think my guru I think Stuart ane mari serege kuti my guru. Mari ipi kwa mnasina mota, hana mari uyu unodriva matraki, hana mari matraki yake, mari ipi kongati bvire, tikoti magara neshena, mari ipi. Aiwa my guru ngavaite move on, my guru ndokumbirwa hamune garages. Ite muvone ndimusangana nezvemurume uyu agara achakutambe naLorraine case achatamba nevakawanda. True. Hello. Hold on, Paula. Achinje murume uyu, murume does not change. This is a recent audio yasendwa ameno achitaura so ngakudire mwana vanhu pachena maiguru kuti achadi maiguru vaite move on achingomisa zifesi rinenge kushure kwamunangago ngani stupid ende maiguru kuti ngavashatirwa advantage kuti nokuti inherera maiguru kuti nekuti inherera maiguru move on shandai mushandire vana venyu. You never know kuti muupenyu hwacho chichamboitika between imimi wacho naLorraine. Vanotogona kutozowirirana wotozona kuti Stuart ndiyo toripenza anoda rumamiso Stuart anoda rumamiso naye varume pane pamuri kupika munotimamisirawo Stuart ine akauya kucape town ndinomubhora akauya kucape town ndinomudhindadhinda akangouya kucape town kwandinogara Stuart yeyu ndomubora ngambondiche ngambodonha kucape town kondinyatsa kumukanga nhamba dzangu munadzo SIS-MELLY meguru anda kuenderwa ada kunjigwa pafeya akuda kusisi mawomens akuda mawomens rights timusvikire mbondisvikira pacape town mandogara uona kuti waisinyama unodzoka wakarembedza mabhurugwa pacape town apa paana patogara pacape town hapasi pakutamba pavana patakutamba rafu Stuart uri munhu akaenda sei kudhibanisa vanhu musoro apa SIS-MELLY maita basa but Stuart ndiye exactly amen hallelujah times 10 pasina Stuart pasinaye Stuart pasinaye enzire munhu bombo clat alright sharp right Stuart ndakakumirirawo I'm waiting for you. I am waiting for you Stuart. I am waiting for you and I'll give you rumamiso runoenderana newe. Uya. Isati fundisira tauri zvinhu kunyepa Stuart. Hello. Hello SIS-MELLY. You say. Toda Lorraine urume vanenge achitaura ndiStuart zvepashova. Yes Stuart. Munomuziva?
Munomuziva. Asa munomuziva. Lorraine achitaura ngade uzbozo ndofunga uchichowa munhu wacho kuti kuzviti ndiye rishuwa ivi naimi ndiye shuwa. Munomuziva. Yes, Jodo. Vanotira mafirimu kutiwa kutaura chete kuyasa Lorraine Zadare. Yes, Jodo. Musangoseka kana ikola taure kuti munomuziva Stuart akuna kungoseka. Tipei nyaya dzake Stuart apa muri kutaura muchingoseka. Asi munomuziva. Lorraine unotidzikisira umboziya unotidzikisira. Munomuziva here. Oita kuita kuchipa Lorraine. Muri kumuziva here Stuart? Inini wandinoziya ndiLorraine. Oh, Stuart amuziva. Mukamuona Lorraine Zadaro Alright, iripo. Regai tifone Lorraine chari kufona but pafoni pari kufona pana maidiroi. Ndosaka nani ndikuda kuti nini these two ladies they should make peace. Murume uyu ndazviona inini from the way to go to murume uyu ndo benzi ndo balance ndazviona inini. That's why I wanted kuti vakadzi ava vari tu vaite peace because murume uyu ndo benzi ndazviona udhara inini guys ndazviona inini kuti murume uyu ndiye munhu asinomira mushe ndazviona udhara yelo Lorraine. You have a car. Yeah, right. Aiwa, foni imwe diki iyo pana maiguru akupa foni pane imwe diki apa. Saka ndikuti ufone panapa. Oh, alright. Saka warikuona mamuona munhu wenyuyo saka I've never seen me anywhere public na Stuart. I've never gone anywhere public na Stuart unless maybe kudaka naenda kumba kwa shamwari to go pick up someone, but I've never gone anywhere public na Stuart. If anyone anotaka Lorraine na Stuart akaona achamba vese ndiani. I've dated Stuart, I've talked about Stuart. Ndachengetwa na Stuart, ndakugwana Stuart, nanga ndichira zvanga ndikutikana nazvo, but now I have stayed entirely. I do not know why people going like this. And Lorraine, Ramba Stuart asadzoke mukati moupenyu wako. He must not come back into your life, please. Stuart must not come back into your life at all. Urikuzviwa? Phone direct. Stuart must not ever come back into your life. Vanhu vachoramba chingofona munhu akakati wanoramba chingofona ro 100 ndingura ndanzwa nokukata makozi. Hanzi ndogarawo muCape Town SIS MELLY muri papi? Ndichakudza pandiri muCape Town pandinogara. Hello? Mati SIS MELLY. Ndati usatombobvuma rega riende risadzokezve murume riende ndori kugwisanisa iyi. Ndori kugwisanisa iyi. There is a reason why I left my photo there, so that he does not deny There is a reason why I posted and did that video. And I think, yes, Stuart, I should have put in the admit because I posted the video. Stuart, I know you're watching. Yes, he is here. And iwe Lorraine umuja kuti ndoda kumuparumamisa kunoenderana naye inini personally ini pano. That video ndoza kuti uipo ne ghost account my uripo.
handiti sisimeli vari kucape town vandoropa kunonzi kusamasot west ndokwandogara da kuri kudubura zirori rako rodriver roda kudubura da kucheka magaro nebangabasira kudhumanisa vana vevanhu musoro westewart uchidhumanisa Lorraine namai Leroy musoro panapa bomba clat saka vanhu vese vakutaura nyaya yekuti ndiye Stewart wacho handifungi pane pana akamboenda anyway live naStewart nini akasangana neni chero mall of Africa padhuze nenapa ndina Stewart ndiani kana kamuna chipa ndaenda kumovie naStewart ndiani. I've traveled with Stewart but not anyway that is personal kwandiri nokuti ndaito ifaita ndingatomboti ndainyara naye. Stewart is not my type but guess what, the sex was amazing. Guess what, ndaichengetewa saka hapana chekuti kwainganzivai kana kuti kwaidie Stewart wachero maida kuti aive Stewart akadi okay which guys do you want me to date? Do you want me to date your boyfriends, your husbands? Who do you want me to date? Ndiuziva zvamufanga kudana navo. Ndapedza. Aiwa, Mira usati wapedza. Mira uripo? Ndiripo. Inini chandiri kuda Lorraine ndechekudai so. Iwowe na mai Leroy mwese muri tu amuna. Aiwa, no, listen Lorraine, listen. Iwe na mai Leroy hamuna problem. The person ane problem wona kuti he is not even sympathetic kuti zviri kuitika zvese aku pretend as if he doesn't know. You know to when he called Jimmy ashtanze hand kuenda ku police ndafona ndikuno ndareport Lorraine ndabudza ngati Lorraine has got much more than what he thinks. Yes. And then akumhanya kuti ranzi ndatitsvaga namba dzandawana ku hakuna live rekuenda mai Leroy. Havasi mai Leroy here vari paFacebook vari pana havasi mai Leroy anotaura zvasi kwasina kuswera murume uyu saka murume ari pana pari ende ari kuona ende Leroy toda kuvhurira link. We are coming to your page tukuyako Leroy, we are coming to your page. Anzani Stewart tukuya ikoko. Stewart deactivated his Facebook knowing that shit was about to hit the fan. He deactivated his Facebook because of that. Oh, achina Facebook account. Yes. Oh. Achauya. Asi tine star rake nesenemu. Achauya zvake toda kunyatsa kumunanaira zvakasimba. You don't toss around the, women's hearts like that and you go scot free. Haibude just like that kungotamba nevana vevanhu wongosiya just like that because uri chii unoshamisira chii ndiye munhu akakurwisanisa mese muri two. I wish you two ladies ka dei mamboisa zvese zvekuti anzi mai Leroy varamba kana kuti kudika and make peace right now. You guys gang up on this stupid. No, hold on Lorraine. Mai Leroy Yes. Lorraine is here. Please you guys, can you not make peace and gang up this stupid many anyway? Thank you, Lorraine. There she goes. Lorraine. Kuti vachinjisirwa manhamba chika 2 reason mai Leroy yachinjiswa manhamba pane Stewart paya panapa pakati peusiku. No, Lorraine, let's not go back there, Lorraine. No, I'm going to go back there. Ndozokera ikoko ndisina kumuonesa nokuti I was trying to help her. Kana musabulaifonera mai Leroy ndichitomboda kuti uye panapa utore Stewart usiku. Stewart akanochinjisa mai Leroy namba handiti. Akanochinjisa mai Leroy namba. Reason yaichinjisa mai Leroy namba aiziva zvandaida kuita. And I wanted to use the point in the Lorraine, imboterera mai Leroy vatauri. Taurai mai Leroy. Ndichinjiswe manhamba, it's about you because you will post my status or my videos on Babali Stewart, which I did the number dzako handiti akaviewa mastatus ako saka ndozvakaita kuti because my videos are say we were Babali. It was after to me. That's such a changes to my number because of you. Lorraine. Oya panapa oita senge she's innocent. Oya sengoda kuita calculate innocent victims. Unobvuma kupishwa na Stewart. You want to get Stewart yakakuletea. It
steward ndaimuudza kuti manje ndikuvafonera Lorraine, understand position yamai Leroy. Mai Leroy mukadzi wemumba anditika iwo uriko anditi Mai Leroy vari kunyeperwa nemurume. Murume does not sleep at home. Murume when he comes home, he comes and lies. Antika a lot of things antika. And dokumbe iwo ndoti iwe semunhu wechikadzi antika une mwana wechisikana anditi mwana wechisikana not to understand the position ya Mai Leroy. And only what I want from listen, hold on Lorraine. What I want is for you two ladies antika to come to an understanding yekuti mese muri two antika imimika do not fight antika one another. Instead, if you are to fight this bomboclat of a man, Stuart, dear bomboclat. Immediately, all right, what happened? It happened. Lorraine understand that my Leroy, she's hating. But as for now, this recent audio proved to us, to her as well. Kuti murume wacho iwe Lorraine kana Stuart achitaka kuitira miko iwewe, don't you think kuti akangona kuvaka itrafti Mai Leroy miko dzokuti vasasvinure? Lorraine, use your common sense. Lorraine wakangwara iwewe antiona. But now chichita kuti imimi vakadzi muri two, she doesn't have a problem with you antika murume ndiye ainda ukotora makuwa oyo ukotora makuwa antika you two ladies, there's no need for you to bash one another, there's no need for you guys to fight antika. If you want to fight somebody else, chifight iri gudo iri rinonzi Stuart iri gudo iri ndoroda kufight why gudo iro iri urikuzwisisa une mwana musikana Lorraine anogona kuzouya in the next 10 years achiti kuti mama, this is what I'm going through antika aumbomiti attitude yauri kuita izvozvi right now pana Mai Leroy apa antika Mai Leroy was hating because vaitonyeperwa a lot of things, vainyeperwa nemurume antika iwewo murume wako uri kunyepera, murume gave you power, iwewe murume gave you that power yekuti Mai Leroy vari kumba kwa handivade antiona iwe ndione yese iwewo whatever that you were doing and I'm not defending you or whatever, you were acting also on the power that you were given by this man antika kuti ndapuwa power usingazivi kuti in the process you are also hating another woman asina chanoziva miko dzawakaitirwa iwewe Mai Leroy vanogona kunge vakadziitirwawo futi anti uri kuona pane nyaya. Saka imimi muri two right now, it's not them kuti muzokere go back to kuti ini ndakambozodai pailero ukazondai imi mese muri two. Wake up guys, ngazvipfumurwe nhasi. He's here, this man is, this bastard of a man is here with a ghost account and he's here. Chishunudzai mese enyu mese muri two. Mai Leroy kufirwa shamwani yako nisitakafirwa shati torionerera takadai so hazvireve kuti zvoka ucha abuswa ugoitwa zvaunoda ugoitwa bhora ugodi just because uri nherera una kukuenda sha kana zvanyanyisa shamwarika unoenda kutengesa domatisi shamwari, you still survive. Unoruka musoro iwe, you still survive. Andichika this man doesn't deserve you. Kana iri miteuro today we want to kana iri idzo miko dzakasunga dzizoidzi dzakaswa mabhotoro, we are breaking them in the name of Jesus right now. Nesaka Jesu tikudambura miko idzodzo dzekumungo tsvuku tikudzidambura nesara Jesu tikudzidambura. Lorraine, move on with your life. Antika Mai Leroy, decision ndeyako, uri mukadzi wemumba, we are not here to tell you what to do, but zvakaitwa kuna Lorraine might have happened to you because zvinhu zvakaitika kustora nezuro, you can't quickly say kuti ndatomuregerera, you know, ndatomuregerera murume wangu, you know, just like that. After 8 years of, you know, troubling you, uyu Lorraine asiriye dambudziko murume wako. He failed to honor your marriage, he failed to respect your marriage, he failed to respect mukadzi wake kumba, kuti ndine mukadzi kumba. They akangoudza Lorraine from the onset, from the word go, kuti Lorraine, look, I am married to mukadzi wandinaye kumba, antika iwewe neni andizvakitokuita underground, there is no, andidi kana kunza one day raunzo wataura nemukadzi kana kusendiramisa kana kudi. Lorraine was not going to do zvinhu kumasere wake. Lorraine had no access to your numbers. Numbers dzenyu aitodzipuwa nemurume wenyu, ndiye munaimpa namba. Murume wenyu iyeyu uyu wokushuba uyu ndiye munaitompa namba antimazvona. So isi takumbirawo sevakadzi now, we are standing now, atingarambi tichingogwizaniswa nevarume ava, animona takumbira sebumbiro remadzimai pano sevakadzi tose kuti no, this has to stop. Ende murume iyi video iyi yandibostereki ari kutaura naSandra apa, ari kutoganza achitoseka kuti hanzi Lorraine akashara chirungu chinondinakidza zvokuti du achitizvo hamba ndiramba. Oh, saka murume uyu Lorraine is still obsessed to you. Ana kwari kuenda murume uyu Lorraine, be careful. Iwe Lorraine wachona be careful because murume anogona kuuraya. You are in a love triangle, anogona kuuraya murume, anogona kuuraya murume.
Lorraine, be careful. Anogona kuuraya murume because zviripo pane zviri kuitika. Anogona kuuraya kuti I was enticed ne the way anga chitaura Lorraine achichanzi ene nini ndikuramba achitaura nechirungu. Who does that? Stuart does that. This is really, I think there's a few people Stuart in my relationship with him. There's a few people who know his obsession towards me. There's a few people who know the threats he has done, the things he has done at the end of the day. Inini, my hero, if you are listening, I am sorry for everything that has happened. Whether you take my apology or you do not take my apology, given the opportunity. What day is it today? So on. So 1 April, and it's not an April Fool's Day apology. It is an apology that even if you want it tomorrow, I can even give it to you. But Nasu 1 April, because what I'm speaking 30 April, Stuart does not need it. And the reason why communication yangu newe was very open. It was a way of me. I wanted to open it. Could specify no panapa. Cannot panita anything. No bad phonera. Tell you could test a motor could use Kuturandine Badala and Diri in Nini could use some more common number. No knows what is not the last. Stuart Papa Pangu. I know Sikama. I know he's going to find someone who is really working today. Or Kinda. Because half the time I know Garata is in the Papa. Saka in Nini, the only thing that I wanted in this whole story is for this whole thing to come out. And Chad is Stuart. I'm not interested in anything that has to do with Stuart Mgada. I'm not anything that has to do with him. And Chadi, I'm fine. I'm happy with where I am. And there was a time he actually thought that just because of Maria Njipa or anything, I won't be able to pay bills or anything or something. No, I am still financially stable and I can still do it. It's fine. No matter the construction, what I should never ask, I should say, for me, it was never about the money. Our relationship was never about the money. Because I'm like we're both just one room. We both had to build ourselves to where we are right now. And it was never about the money relationship. It was never about the money. Because I'm we're two people who were trying to find their feet in Joburg. And we eventually found our feet in Joburg. Yeah, Hello, SIS MELLY. Hello. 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 They should, Gavachiziva. Hello. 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 Yes. Hey. Is this smelling right here? Mushe kanja. Mushe. Ndati ndikubatsire pane zvikuitika pana mai Stuart. Ndanga ndimbori situation iyoyo. But at that moment ndika musiwo wandatobata ndakatotora ndamuregerera murume wangu. But as time goes on, matima kwana murume nyaka wata mtoileti ne mukadzi. Pamba munogara. Mati? Pamba maigara. Mukadzi wepa pamba maigara ipapa. Angatono murume wake zoti. Saka at that moment ndakatoti murume wangu ndamuregerera. Kune vanhu ndikatoti haina ndirambane nemurume. But ipain yavanayo vari in denial that pachokwadi chete chete vari kuziva kuti murume wavo hapasisina. Vari kuda time yekuti vazvitambire and then vozozvifunga vanobva vazonyatsoziva kuti zveshuwa hapana ende murume wavo kutaura chokwadi havana kumuregerera. Saka imi makati ndamuregerera but musina muregerera. Ndakati at that moment unonzwa kuti hani murume wangu ndamuregerera zvinhu zvinowanika but hazviko handidi kukunyeperai hazviko zvavari kutaura mai uyu vachazoti vanyatsogara kavazonyatsoona kuti this is deep ezvine
kuzviona zviri light zvekuti vanhu vanenge vachitaura even now tikavaudza kuti siyanai nemurume wenyu havambozviteereri but vachaita time yekuti vachazoona kuti this is serious yekuti vachazoona kuti why panguva yaenda ndine chance yekuti regai ndibve but handina kuva the chance but vari in denial. Okay. No, vari kutanzi my Leroy havasipo panapa udhara guys. To those who are saying my Leroy is no longer here. Vadona udhara havasipo. We are just discussing my Leroy is no longer here. Havasipo panapa. We are just kana varimo vari comments. He is not performing anymore. Saka imi makatozoreketedza makatozozvidigesta paya mukatozorega kuregerera murume uya mukatozorambana. At that moment ndakazvitambira ndikati ini murume wangu ndomutsvaka back because ndaitanga kufunga kuti saka ndikamuudza kuti handichamude saka achatodzokera una mai vai votogara every time vanenge vari wefu vachitodangana vafree ndabva ndatozvimuroya moyo angodzi warwadza ndobva ndatozviramba ndandati kuti aiwa ndotomuregerera but moyo chaimo chaimo zvinenge zvisina. Yeah. No, I hope varimo macomments. My hope varimo macomments vachanzwisisa kana vasina vachazoona mumacomments imomo vachazoona live yacho because vadona udhara zvavo. But chokwadi ndandachida hangu kutaura navo handaziva hangu kuti vabva but ndova ndachida kuudza kuti she's in denial, she will never be happy even vakamuregerera even akati she will never be happy. All right, thank you very much Kola. Okay. You know what guys, some are saying kuti my Leroy is hurting ngati she end the live, so let's be considerate and take other people's advices. Kuti my Leroy is hurting vabva zvava stripper phone but she might be in the comments, I don't know. Tipedze zvedu live. Hello. Shu munhu undifunira kuti azonyarara naye. Hello. Maswera sei kusimeni. Taswera maswera sei. Taswera ndaswera hangu ndamboti dhakwembi jana. Ndamura mbotara yamukoma steward. Koma. Start with. I think my Leroy kana ngavata nemurumo. Ontos vakataura zvaLorraine ane moyo wakaipa futi. Lorraine anika kushotesa kada kuti the way she's speaking about this issue na my Leroy is totally kune munhu ane mukadzi bedwe kana if you are married this ndapedza zvangu. All right, thank you very much Kola. Maita basi. Hello. Fana pera kudona. Hello. Yes. Hello, SIS MELLY. Shemori sei. SIS MELLY ndokutaura panyaya yaLorraine namaiguru ake. Inini ndakambopinda situation yakadaro, nditori nomurume truck driver. Akaita girlfriend yake akatanga kundibhaini. Ndakamita soft, ndichimpinda mchana kusvika ndazosangana naye girlfriend iya ndakataura ndikati kuna chi hauna kundibhasha kwaunondiita because this is my husband. Hello. Tiri kunzwa. Network yacho iri kukata. Hello. Tiri kunzwa. Hello, SIS MELLY mukundinzwa? Tiri kukunzwa hai. Yeah, phone yangu iri kukata.
saka ndasangana nemusikana wacho ndobva ndamuudza kuti mainini mungasike muchibvira make sense isusu ngatirove imbwa yedu iyi and then takabatana tikanorova imbwa yedu takabatana tikanorova imbwa yedu tarova imbwa yedu yakazoya kumba yakungobwayira maziso sorry mukadzi wangu hey mistake uyu handimude saka inini what I can say kuna Lorraine namai guru ake vanofanira kungobatana vonorova imbwa yavo istuard chete ndozvinova pane kuti waswera uchiti handikuda kutaura aswera uchiti handisi kuda kutaura naye handisi kuda kutaura naye kana kuti handisi kuda kumurege ngavarova imbwa yake dai nandiripo I would help you to beat this show imbwa yemunhu inongovhura makumbo. Thank you sis Melly. All right, thank you very much Call. Right. Hanzi takambozvipindawo na madam hanzi takatonorova mhuka yedu iyoyi. Hanzi takatobatana namainini. Hello. Hello. Yeah, tambowana uchanze kutaura ndikuona parongotaura varume chete vakadzi chete. Kanzi varume vacho vangamatiza because ndimi munohura. Hasi ndimi kuti vasokudhumanisa vanhu musoro. Aiwa. Hatisi kudhumanisa vanhu. Muri kuita sei varume? Munhu akangotadza kumaneja zvinhu zvake. Kumaneja chihure? Saka imi munotohura? Aiwa. Munodi? But situation iri apa murume akatadza kurespekta murume wake ndiye akatopa girlfriend ama yekuti ijairire mukadzi wake. Saka watadza kurespekta imba yako girlfriend inozokwanisa kurespekta imba yako hari respected. Exactly. As much as Lorraine is a bully, Lorraine is a bully. Lorraine, she's a bully. She's a bully, Lorraine. Iye pachake she's a bully. Andika, but murume uyu gave Lorraine power rekuti aende kunotonga mukadzi wake kumba uko. Kafea. Yeah, ndozvatiri kutaura izvozvo kuti murume uyu mukadzi uyu chaiye kumuda anomuda to a certain extent, but Lorraine anomuita zvakanyanya. Saka Lorraine akaziva izvozvo kuti inini ndinodiwa kudarika amai guru. That's why akapedzera ashaya respect amai guru. Pakutosvika pakutomboenda kumba kwaamai guru kunenge uchinotsvagewo iziva kuti girlfriend aiziva kuti akakosha. Akapuwa power go ahead. Saka tiri kuti varume ava ngavakwanise kumaneja affairs avo. Never tell. Saka imimi alright, imimi enyi mafairs muri kumamanager ari kunyatsotofaya. What is that? You sound of that. Any mafairs muri mavagoni kumanager mafairs imi enyi muri kumamanager here mafairs baba vado. Ava baba vaka ane jaya. Azakaoma. Hello. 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 Yes, hello, can you hear me? Taurisa yaskana tisku kunzwai. I'm thinking about my very much. Ndangandri kida kutaura kuna mai boy. I know kuti she will watch this maybe later. Kwidza ivoice rei tinyanso kunzwai, tisinyanso kunzwai zvakanaka naka. And kuza kuchikechika ndikuta kutaurisa. Ndandika kutaura na mai boy. Mai Leroy vadonha kudhara kana vachazoiona hamene vachazoionawo Lorraine live. Yeah, that's fine. I just want to make the message for her. Yeah, Shatawa never call her because she's in denial. Some time. Kushika aso kwanza kuskambira, and she should not force herself because many times I want to say put in card because she suffered a lot, and I asked myself esteem at all, and I don't care put in more kind of like girlfriend than her. Saka ana kana essay anochingotera zvinotaurwa naLorraine anongotambira
zvinotaurwa nemurume wacho anongotambira and it seems like mukadzi uyu haana zvaanokwanisa kuita ega akwanise kuzvimiririra because hakuna munhu anongoti abva mukutadzirwa ipapo kune maaudios elast week anezura achi then munobva ataura kuti ndamuregerera haana chaaregerera inyema she's going to suffer mukadzi she needs help because she suffered kana anga asina kumborohwa paabvunzwa kuti anokuabhisa asino but kana iri nyaya yekuti haana kumborohwa kana kuti she suffered emotional abuse hatombosiri munhu chaega hakuna munhu anotambira zvinhu zvakadaro it's so sad saka ndida kungoti kana mai arwari nemabatsiro anoitwa maybe she needs counseling kana paine vanokwanisa kumubatsira so that atange nekubuilda self-esteem yake otherwise parizinoka hapana kwaanozokumuka achienda because haatoona ngemunhu anokwanisa kumamisa. All right. Thank you very much, Kola. Regai chinzwe vamwe vanoti kudi. Regai munhu wechirume. All right. Kola, hello. SIS MELLY Debbie. Debbie yako tendesi. I missed quite a lot of slide, but now we'll tell 2 minutes. Ina muteshwadiga nazwa para kula kupinda blaza watara utazi mafezi kurumakataza kuita ze kumanager afe jamaa feza izo kumama ziza utara zo kupenga ze because atili kufurira namba wana kuna wakazi wali bogu nzo and kweto varume vari bovu futi vadori bhorira vakupinzwa pamahwani nevana zinakana kukwana vano tochona vakazi vanosvika kazi anopakana murume kana mwana hwano rutuka andivaiziepepee mukadzi iyi because anoda kuvaka imba yake and unosara nembwasungate yekuti anenge achimurova achimujairira ona for what ari kunza magirlfriends aita magirlfriends zvezokupenga zvezve braza arunza kadzanzi zichiwatuka I think I told my personal problems. I don't know if I'm going to pass them up cool. I'm going to do this. Was two guys from our room. I don't go to Rwanda. That's not zero. No zero. Don't go to Rwanda. That's not zero. I'm going. Those are so gumbo guys. I'm going to ring Jesus. Don't go pay. Don't go. I bad bless. That is so paying up. Imi wakazi wacho futi imi muvaraza chino wanu imi wakazi zive unhu wenyu zive tsika dzenyu tinoda kuti imi muzive kugumira ukaroona munhu achikujairira kutanga ired flag rova pasi umborota nehama dzake mane mafoni ezvinezvi rekodhai munofira mahara we keep telling you teerere no problem munoda kumirira munhu atanga kubvisa ziso uzoradzi ndane evidence iwe unosvika kumba kwenyu vanhu kumba kwenyu kuzatidzokera murume wako ndo wazvirovesa wega kana vakumiririre futi hama dzavo chaidza dzinokusiya uchisungirirwa nemurume iwoko wakatarisa unotizira kupi vakumba menyu makagarira inonzi lulalula ya ndo yamunofira iyoyo taneti nenyaya idzi dzekuti azi mukadzi akaroorwa iwe vanhu vechirume teerere ndokudze chinhu wanu kuroora mukadzi wako unotokaroora ukabhadhara mari hamene kuti wabhadhara mari hausi kubhadhara kuti mukadzi acheke ukama nehama dzake period zinzwa hausi kuchekesa ukama mwanasikana nehama dzake ndezvokumama zvazve hatingi mutemo wezimbabwe unofanira kuchinja kuti umborespect uchi vakadzi andidira kuengland kuno zvinhu zvekumhanya zvekuti hanzi unorova mukadzi zvezve iwe penga swera wakamo mutirongo kuno totokuseka sadza tokona kukuigira sadza ikoko kana wakabvoma achada izvi zitanzwa nekutukwa varume vamwe varume kana dziri ngozi dzekumusha kwana mai vedu totonokumbira regirero anditi and sometimes vakadzi vedu toda kuti munzwisodika vamwe varume vamusangana navo hatomboziva chinonzi rudo kupai imi nemuchimuda anenge ane six-pack ane mazimasudu ane mari yake ane mota but psychologically is affected by so many things and mulunzo
So many things. Ndozo munofana kuziva. Imimi mudzimba umu muri kubata vana venyu vakomana as if they're nobodies. Why? Because munogara muchivatukira muchita saying you're affecting a boy child's mind by kumtuka kumukunda. I don't want those relate. Respect him as a man. He's a young man. Teach him the ways of a man that you wish to have in your life. Teach him to be the man that you want. I don't know musikana akafana na mai vangu paumu. Saka nemi michiro walula mbiri bana wako venyu vakomana mimi mnoda it is. I don't want to ngurawo. I don't want to do it together. Vamwe venyu muri kudhakwa mbiri bana vakomana mimi muchibvisa mabhurugwa nemabhurayi pamberi pefoni muchiradza varume venyu pamafoni apa. Tokuzivai ka. Tokuzivai vamwe. Saka musari kuchema danzi vakomana varume venyu ava because vakatadza kuziva chitonzi rudo when they were younger. So you as a woman, you have to understand that physically you are not strong enough to deal with murume pazvibhakera. Ndosaka vamwe venyu muzonosaka mishonga yekuti ndoda kuti apuse padheni. Ena anobva apusa. Saka handitoda kupedzera nguva vanhu vaMwari but ndangoti ndingoti gaga because at the same time pale paarutoro right usichwadu wache pale paatori right because murume hangu zikupenga for no reason. Mukadzi uya mukadzi wake chache ngaazibvunze kuti what did I do wrong kuti murume wangu wazosvika pakudaro. Nekuti zimanguva munoda hey varume havaite varume vekuzimbabwe haapotseke varume vezimbabwe raseke hamusa vakadzi vezimbabwe. Alright. Ngati zviri right amana. Sismeli ndatozomboiteera live yacho yese ndombonzwisa nepa right nepa wrong because guys nakutaura chikwarira. Naizo kanaka machono wakadzi izvozi masivi ari mukandwa Sismeli haandanzwa. Alright, code iri bokola tine mwe kola pa line. Let us hear the other caller tinzirani tichi. Iri bo wangu iri bo. Sharp. Right. Woman of God, how are you? I'm okay. How are you doing? I'm good. I think you're gonna be our last caller. Timbo yazonzwa kuti what advice do you have to give? All right, to all those who are saying kuti vachagiro help, don't worry, mailiroi vatori bo vari kutotaura na somebody else as we speak right now. Vantori nemunhu ari kuvabatsira, don't worry, she's not pano palive. Takutongotaurawo zvedu pano palive isusu but vatori busy kutaurwa naye na somebody else watatova pakudhara. Right. Taurai zvenyu, woman of God. Okay. What it is, I've been listening to my comments. But then what I noticed that obviously there are many people that are watching this broadcast, but in a situation whereby their spouse is cheating on them, the spouse is having small house, which is quite sad. And you could hear, although that is it Lorraine, sounds like she's very defensive, but for me, it's someone that is hurting. She is hurting. The other lady is also hurting. They are both hurting. They are both victims. If you hear, there's something that people didn't touch a lot on. If you hear what she said, Kuti, that guy I think about 3 times on whereby he had sexual encounter with her and she never accepted to it. And it never agreed to it, meaning that is hold on, woman of God. Anzi pafeya situa takatemwa nebhurugwa ra Lorraine kumeso akumanaka ende zvakaoma enderai mberi henyu, woman of God. Yes, so to hear that she never agreed to that sexual encounter. That man just did whatever he wanted to do on her, meaning already there's abuse taking place there. And if you hear the other lady, the wife, she said Kutijoni, the husband will tell her, oh, I told because of Lorraine. That already is abuse. For me, for a woman to stay with that kind of husband, you need to dig deeper and find out what's really going on. Because Lorraine mentioned that he's got a gun, he's got this and that.
it is the fear of saying, okay, if I leave this man, what is he going to do? Already, that big house, it's very possible that she's already been threatened so many times. And she's been put in a position, if you try and leave me, I'll harm you. So she's got no choice other than to accept what this man is doing. She's got no choice other than to just accept. Because already there are big signs there. There's a red flag for me, abuse. If he's not physically abused her, then definitely there's some emotional abuse taking place there. And like you said, thank God that there's somebody already that is going to be helping her. But for me, I see a woman that is very heartbroken. She's got no way out. She doesn't know where to turn. Kororeini uyu aasi kuda help here uyu ubuli wake wakanyanyisa aasi kuda help Lorraine. Lorraine is a bully. She wants help. I want to help her. She wants help because for her to leak out those news, it's a cry out for help. Because this man already has threatened her that if you try and move on, ABC is going to happen. Already that woman, she's sounding arrogant, she's sounding rude, but deep down inside, she's crying out for help. She doesn't know what to do. The only way she said, okay, let me try and leak this video. Maybe this man will no longer pursue me. Because if you see a man continuing to pursue a woman, and the woman is saying no, then it's already, that's a sign of abuse. It's a sign of abuse because there is a time that he came to sleep with her. And when he was sleeping with her, she on that audio, or something like that. Because he was not interested. You see, already that is sexual abuse. That is rape. That is rape. So you find that there are many women that are watching right now in the same situation. But they do not know where to turn to. They do not know where to go. But for those that are interested and they need counseling, please feel free to contact me. Feel free to contact me so that you can go through some sort of counseling and get some godly advice. Because another thing is that some women, there's this thing on whereby, okay, you're a married woman. Back then, things that, people advise, obviously it says God hates divorce. But then in the Bible, it mentions, if a man cannot commit adultery, you are allowed to divorce. But many women fear that thing to say, okay, where do I start? What are people going to say? I was married yesterday and tomorrow they see me divorced. What are people going to say? But you're busy suffering. Saka, you say you are going to cancel them for free? Oh, yes. It's for free. It's very much for free. So, woman of God, I want you to cancel this Lorraine bully. Lorraine of a bully must get counseling. Because she's a bully, she must get counseling, proper counseling. That is if she accepts to it. She will accept she will accept. Please use the word of God. Because Lorraine needs deliverance. She needs deliverance, Lorraine. Yes, I like what I'm saying. She sounds arrogant and everything, but for me, it's somebody that is actually crying out for help. It's somebody that is in need of proper help. She needs proper help. Because for her to even do what she did, she came up and she apologized. That is not her nature. It's just she's got this arrogance. She needs help, but deep down inside is somebody that is hurting inside. She's hurting. And you won't be surprised that this man, he's done what he's done with those two women. You won't be surprised that there are even other women behind the scenes besides these two women. Because if you hear what that lady said, she said that he has hurt other women, meaning that this is not the beginning. It is not the last. He
me like the way Lorraine has troubled me. Meaning, Kutizoni, this man, it is nature. It is in him. He needs more deliverance than Lorraine does. And Pastor, when you are busy canceling this Lorraine of a bully, please lay hands on her, please. Put your hands on her and cast the demon out of her. Because there's a spirit. Unfortunately, it will be only like the telephone counseling, because we've heard issues. The reason why I say people should contact me, I'm not just saying that. There's some women even that are watching right now that have cancelled, that have been going through marital issues, and they've sent back their testimonies on whereby even husbands were not speaking to them. They'll spend 3 months in the house, they're not speaking. You know, people have different issues, but they do not know where to turn to. They do not know whom to go to. Because another thing is sometimes you turn to relatives, they'll tell you this and that. You turn to friends, they'll start gossiping about you. You see? So some people, they are actually struggling to say, whom do I really turn to? Whom do I really turn to? Whom do I go and tell? For instance, this lady, the parents passed on. You see, she said the parents passed on. Maybe even she doesn't have that close relation with her relatives. So whom does she even go to? You see? So I say I'm here. If anybody needs that counseling, please feel free. Do not suffer. Do not suffer out there, because women, you know, as much as this looks like a show, as much as it looks like drama, but reality, women are going through the same thing. They are going through the same pain. They are going through the same pain. It's only that this one has been exposed, but women are going through the same thing right now. Yes, but yes, I thought let me just share that, especially where the abuse is concerned. There's a big flag of abuse. That man, I think he needs help. Amen. Yes. Pastor. Hallelujah. So God bless you, SIS MELLY. God bless you, Pastor. Amen. Okay. Right. So, guys, thank you very much. Guys. The glass, thank you very much, guys. Vanokuna machingovona, guys. Chiregai, guys, kufona tuzofona mangwana, guys. Chiregai, guys. Chiregai kufona, guys. Hello. Yes. Ndime kupesera chibva imatongopedza ndibve ndadzima foni iyo chitoita iyi fast. Sorry SIS MELLY, tozoti maswera muripo, sorry. Hello. Ini nangu ndine different approach kuna caller pakufona hongu uya nema-issues akhe. Lorraine ane ma-issues obviously, because havana paungaite basa rekuenda kuvimba kwemukadzi wemunhu uchinomuconfront. It means kuti atonewo ma-problems akhe aanawo. But ko kurilisa manudes emunhu ka-internet, munhu ausasade hautomboswera uchitarisana kuti ari kuita nezvei kurilisa manudes. Oya wofona kuti handindira kuti sorry. Okay, fine, unoti sorry handisi. But ko kuzochoka utanga kutaura kuti the sex was amazing, zvaanga akutaura ndozvinoita munhu ari sorry. Basically uya angada kungosvotesani maiguru akataura akati hanzi haasi weclasi yangu makambondiona here ndiri in public naye, but iye ari kutaura kuti angada kurorwa naye muna December. Muri kuona? Basically musikana uyo ari kuita saishano ndozvaari kuita. Dai angoita sei? Dai angozvimuvha one angotsvagawo wake asina mukadzi. Ndoega contribution yangu. Because vese vari kuitiswa hapana right, hapana ri pautu hwavo vese vakadzi avo vari kuitiswa. But uyo ari kuzviona kuti ari kuzviona kuti uyo haasi kusiya mukadzi wake, but she's holding on because 9 years hadzisi dzekutamba nazo. Right. Thank you very much, caller. Thank you. Bye. Okay, guys. Mirai, guys, today so thank you very much for all your contributions, right? Anchatori mafoni kuzvino vanhu vari kuramba chifoni apa anchadaire mafoni.
zviri kuitika nezvekudai seko zvinezvi. My Leroy handika ini if you ask me, My Leroy na Lorraine uyu vose ava vari 2 ava vanhu vakashandisiwa nemurume anonzi Stuart handitika control on another woman handiti because of a man. My Leroy na Lorraine akakanganisa pakuti aienda kumba kwaMai Leroy kumausiku achinovatuka achinovashada achinodii handika but that power iroro pane zvaaiudziwa nababa ava ina ndisikutora side remunhu pane zvaaiudziwa nababa ava zvaita kuti adaro. Lorraine, for that you are wrong. Waifanwa kufungirawo maiguru vako kuti kora itiko ava vakanganisa papi vaitei ndiri kuvapinza muequation. Rudo rwako nderwako iwe muri 2 nasichudongo uyu ko ava vaMai Leroy ndiri kuvapinza papi, right? For that you are guilty. You are guilty papo, right? Tobvapo handitika toti My Leroy, she's a woman who's hurting handika Suchidongo uyu Stuart Dongo ndiye munhu benzi chari roda kudhiliwa naro Stuart Dongo ndiye munhu ada kunyazodhiliwa naye zvakasimba Stuart Dongo. But anyway, karma is coming. Lorraine, dei wandidzwa kuti nzwisisawo vakadzi vari pano vamwe vacho havana zera newe vanhu vakuru kwauri handitika muromo wevanhu vakuru hauri pasi munun'una handiti chisiyana negudo iri zvachose iri gudo iri chibva watotiza neupenyu hwakosiyana naro zvachose because next time we won't be having this life pano runogona ruri rudo. Obsession iripo apa panogona kuzopesera pave nerudo nerufu pakuurayiwana apa haina kumira mushe. Chiregera My Leroy, if somebody is going to come achizovaitira izvi, let it not be you, because you 2 ladies, you are in this group muri mudiaries mese and to me you are young sisters, right? So chiregera Lorraine chisiya chichaga umwe ndakupa aka link ya new love new for love what new love something link ya ndakupa anditika ipo papa chinda ikukuya unoita log in kuya unotowana munhu asina munhu wake anditi anenge achidawo munhu wokuti akurore. Move on with your life, break the case, whatever that you know happened between you and this is Chudongo, please break the case. Let ningirikiri My Leroy vacheme vega pasina Lorraine 8 years it's too much. It's too much. And this is Chudongo is abusive from what I've seen. My Leroy vanotya murume uyu zvokuti ari abusive chero akasava abusive physically ari abusive emotionally anenge anovashungurudza nemashoko zvokuti havachakwanisi kuti vasumudze musoro chavangoudzwa vanenge vachingoti hongu engosi inini imarriage guys handina zvandokwanisa kuti ndingawadza kutiza inoupenyu vanandi kuti imarriage is a sacred thing from God handitika handina zvandiri but ivo vachazoona vega handitika. Lorraine muningina tiza neupenyu hwako chitsvaka kuti ndichakupa link buhle ndichaposta link chitsvaka munhu wako asina munhu usiyana nevanhu vane dzimba dzavo. By the way, I am pleading to you, I am humbly pleading to you all single ladies who are here as your sister and as your mother, please regai kushungurudza vakadzi varimo mukati medzimba dzavo. Please, tinoshungurudzika muchiona takadai, tinotoshungurudzika vasikana. Ndinokumbirawo regai kushungurudza vakadzi vari mudzimba. Chinde munotsvakawo venyuwo vasina variko wani vana McDonald havana vanhu, vana Brian havana vanhu, vana Tenders havana vanhu. Endai munotsvakawo vanhu venyu vasina vanhu. Chiregaiwo vanhu vane vanhu cheme nezvimwe. Regai ticheme nekuti hatisi kupuwa mari, regai ticheme nekuti pane zvimwe zviri kuitika, regai tisachemedzwe nevasikana. Ende tingagona ndokusa kuita anything, but kuna Mwari kumusoro kudenga uko achazokudzokerai, nguva ichakwana. Ende muchazoona zvinhu zvisingasafambi zvakanaka mukati muupenyu. Motega kudedzera varoi, modedzera kuti vanhu vekumushango vari kundibatira. Hapana, izvo munamato wangu wandakabhenga 5 years ago wakuchiuya nhasi kuzokudistroya zvinhu zvako zvese. Unorohwa nemotikari mai mwana ukarohwa maoko iwa yanoshanda ukasara wangodai wangofamba wangodai. Munamato uya wevakadzi vaya vanenge vachidi
vachichema anditi maona. So chitsvakaiwo vanhu vasinawo vavo, chisiyaiwo vanhu vane vanhu vavo please. I know kuti makatowanda mahure majoki ari panapa anditika ari kungoswera chingotsvaka varume chingopindira please. Chiregai kudi kuti chichegaiwo vasina please. Ndakupai one link, kune app yandakanda apa iya inozichikira chemirai toni ndakuita ndichikangamwa glasi rara ndamwarera rakutoja richindikanganisira mirai toni ndimboverenga inonzi chilink ya inonzi kudi right. New love for better, new love for better. Ndichakuisira link new love for better. Moenda ku new love for better kuya ndichi monoita sei monotsvakana nevanhu vazere andika vari kudawo vari single ikoko, vamwe vakafigwa, vamwe vasina kuita vakadzi, monodhumana ikoko. Please regai kushungurudza vamwe vakadzi please, ndapota ngatiregei kuti shungurudza. I know kuti it's never too late. Ungangodaro urimo murume womunhu uri mu relationship nemurume womunhu anditika just tell yourself kuti I am better than this anditi maona I am better than this. Live, run with your life. Murume yemukadzozvitarisa ka haambosiyi mukadzi wake nokuda kuti anyenga iwewe. Ndoda kukudza ichokwadi, haambosiyi mukadzi wake nokuda kuti kwai anyenga iwewe. Handiti iwe wauya girlfriend munoita 10 years muchingourana kunze uko, asi mukadzi akachingokudza nhema chingokufidalize, asi kumba kwake achingoita. Hanimaona kumba kwake achingoita. Hanimaona kusvika wazoona uga kuti wasted years uri kutambisigwa time. So please chisiyai mudi vakadzi vagare mudzimba dzavo, imi munotsvakawo venyu. Shoreni chifamba ndinokupa nema variko lore shoreni ndakangopinda 2 minutes ndakavaona 1 variko unovashayiwa sei right. Moenda munotsvaga vanhu ikokoko anditika muchidaro zviri nani kudouya kuti sisimeri ndikutsvakawo chimunhweni tobatsirana kuti utsvake chisinawozve anditika please ndakumbirawo ndauchira regai kuchemedza vakadzi vevamwe. Please Lorraine, kuna mwari kumusoro kudenga, uri mwana womwe munhu. Just imagine une mwana musikana, your mom, is she going to be proud of you? Kana vakaona this live, vakaona makomenzi ari kunyora apa, vanoita fara here nazvo kuti ndiye mwana wandakayarutsa uyu, ndiye mwana wandakakudza here uyu. Vanofara here nazvo kana kuti she will be disappointed. My sister, the ball is in your court. Kunonzi mwana washe paanorairwa anditika mwana wao wemuranda mwana washe kwaichi panoraigwa mwana washe panoraigwa mwana washe muranda teerera andimaona panorairwa mwana washe muranda teerera anditi mazviona chete ndozvandinongokumbira. Thank you very much guys, maita basa. Lorraine please muningina ndokumbirawo kuya kuinbox kwako kuti ndikupewo tibatsirane uwane rubatsiro. Iwo uri kudawo rubatsiro Lorraine because you are a bully. Ndokumbirawo kuya ku WhatsApp ndokumbirawo ndisendero number yako ye WhatsApp ndiuye ku WhatsApp yako so that I can give you, I can hook you up nema counselors ubatsirikane because you are a bully my sister. You are a bully. You bully people, but chandaona you bully people who doesn't have a voice. You bully people who doesn't know how to use this. No. If you bully me, if it was me, hey, anditi live ndichiuya midida uchipinda paketi chibva kubasa kwako cheteka ndobva ndanyatsa kukutaridza kuti ubuli wako haushande papa unoperera paFacebook apa. Unfortunately wamwe they are good in wawa ina ndisi good in wawa ine chidangoti tingoita good pakutingosangana tobva tangopedzerana tangoonesana ipapa patona kuti zvofamba sei. So ndokumbira kuya ku WhatsApp kwako tionesane titaridzane kuti tibatsirane apa kuti ubatsirikane iwe because unoda help, you need help iwe pachako, you want help, you need help, and I'm willing. There are people who are willing to help you, like prophetess is willing to help you with the word of God kuti ubatsirikane iwewe andika hanokubatsira woman of God. My Leroy also she's getting help now, she'll get help also andika chudongo
uyu ndakushevera mupanda ndichangosangana naye ndichamuwana zvangu studongo but tichasangana napo patichapedzerana naye studongo tichamutsvagira vanomupa zera rake size dzake chaidzo tichamutsvagira vanomupa size yake tichamupa vezera rake chaivo studongo kuti vanyatso kudhila naye. Anyway guys, maita sei maswera sei guys, maita basa guys, maita enyu guys, thank you very much. Sangana mangwana aiwa nimswena sichingani Wednesday tosangana ne Friday ndokudza kuti uyai ne matopic tiri mu quarantine guys, tiri da matopic isu uyai ne matopic, uyai ne nyaya tifare, uyai ne matopic tinakidzwe handitika tichifara zvatiri kuda handitika it's never too late to rectify your mistakes. Tesa we have done these mistakes handiti but rectifying ndo inodiwa handika rectifying ndo inodiwa handiti gadzirisa tesa mistake mazhinji takaita mistake idzi handika but kuzogadzirisa ndo kunozodiwa chete handimaona. So ndo nyaya inenge ichingovepo. Maita basa guys, mwari wakuitire zvakanaka guys, bless you. Ndikati 1 glass ndo nyatso kuvata hope dzeumambo, hope dzedenga handitika tobatana paleta handitika bless you.